Kelly, come sit here. Say hi, guys. Hi guys, I'm Kelly, I'm back. I'm Kelly and I'm back. Okay, Kelly, tell us, where are we going? There are only good people that when I meet in the tuck shop. That I can't hear you, your phone is making noise. Where is it? Okay, switch it off. Switch it off. Where are we going, Kelly? Tell my friends, where are we going? We are going where that people that are potted. I saw them. You saw them where? They where they stay in the tuck shop. At the tuck shop. So what are we going to do there? We are going to give them food and some blankets. We're going to give them food and some blankets. Yes. Why are we giving them? What made you to come to me and say, Mama, can we please give those people food and some blankets? Because I feel sorry for them that they didn't have in their house. They don't have anything in their house. But do you know where they are staying? No, I did see them every day sitting outside there. You see them every day sitting outside the shop. Mm. So they don't have food. No. When you are going to school in the morning, do you see them there? Yes. And what will be happening? They will just be sitting down there. They'll be sitting down with nothing. So now it's cold. How do you feel when you are sleeping in your bed and you know you got your friends there at the corner who are sleeping at the shops and they don't have food, they don't have blankets, they are cold? How do you feel? I feel very sad. You feel very sad? Yes. Okay. So you have been nagging me, Mama, let's go give my friends food. So you said when did you give them your money? I think the day for yesterday when I went with Shakira to the tuck shop. You gave them your money. How much was it that you gave them? I think I don't know. I must ask Shakira. Shakira was busy with their food. So you don't know how much it was? Oh, okay. So that money, where did you get it? The one that you gave them? I bought some Zimbas in the tuck shop, and Shakira bought me some toy, and then after they gave me change. Okay. And after I have it small change, and then I gave them. Okay, you gave them. So they are your friends. There they are. We are there, but there's no parking now. Where are we going to park? These are your friends now. Hey, show people your friends. Okay, hold on. We're going to turn the camera and you show them outside. You show them your friends, right? Where we are going to give, and you take the things and you give them, right? Okay. Right. Open the door. Okay. You must show the camera so that other kids can help others as well, right? Hi. Hello. How are you? Fine, and you? I'm glad. I'm very good. How are you? I'm fine. So you're marking where's your wife today? Yeah. Oh, there she is. How are you? I'm ready. Oh, my daughter, she's 3 days she has been nagging me. Do you know her? I saw her I before. saw her. Yeah. I Yeah. saw her They before, passed yeah. here. Yes. She said she gave you some coins, Yeah. some change the Yeah. other day. Yeah. So Yeah. that day, since ever that day, she has been nagging me, Mama. I see my friends there, they don't have blankets. Can we just go and give them blankets? For 3 days, you know, yesterday I said, you know what? You give it to her so that she can give them the blankets. I think there are 2 blankets there. Thank you, my baby. Give me a. Thank you, my sweetheart. You're so beautiful. You know what? You're Thanks a a lot. blessing from God, and you're a big angel for God. And then I see you don't cook, you don't have stuff or what. So she just took a juice there and some tinned stuff so that you can, when you get bread, you can just open and eat. So she was telling me that you are making wallets, but people are not buying your wallets. Yeah, and this stage the business is quiet. People It's don't very have quiet, money. my darling. It's Okay. growing. Maybe 1 in 2 days, 3 days, we get 1 sale. Oh, shame. So how much is it?
We sell them for 100 rand, but it's genuine leather. Check them. Okay, yeah, it's genuine leather. Genuine leather. Okay, when I come back where I'm going, can I just come and take for my husband and my brother to support? Okay. Yeah. So I'm just going somewhere there. When I come back, Yeah. I'll come and take two. One for my husband and one for my brother. So where are you bathing? Because I always see you here. You see what we do? We try once a week, going to a guest house. Then we sleep there, bath there. Okay. We try to do that once a week. All right. But the problem is that is 350 rand. So, So we cannot do it every You day. can't. You can't. So once a week we make that plan, say for a Saturday night, we go to a guest house because on a Sunday everything is quiet. So we're not coming here early in the morning. All right. But yeah. So the just rest to of the- bath. Yeah, just to bath. Okay, But you know then what we we'll sleep do? there. We can make a deal because I'm not staying far, I'm just staying behind there. So maybe if when I come back, I'll show you where I'm staying so that if you feel like you want to bath, you can just come by and then you bath. Okay. And then if we've got a warm meal, something that we have cooked, then you Yeah. can get some, you come, you just eat. Thanks a lot. Thank you, madam. You see, Okay. the other times we just go to the bathroom here at the garage, you quickly wash and but you cannot wash Yeah, because properly. you must do it fast because someone else wants to use the bathroom. Yeah. So now when you're sleeping here with this cold, what is happening? Huh? It's cold, now it's winter. Here, is it not? It's not that cold, but yeah, winter is over. Winter's over. It's only the wind that's... So you're managing anyway? Yeah, we Yeah. manage. You see, the Okay. big thing is we want to go to Heidelberg, but Okay. on this stage you cannot go from one province to another because of this. So do you have a place to stay in Heidelberg? If we Yeah. can get to Heidelberg, we have a place where we can go. for my Okay. daughter. But why can you not just go and take a permit there at the police station and you go? You see, the problems we don't have IDs, nothing like that. Okay. But the What other- happened to your IDs? Now we were robbed on the road, you see, all that stuff. Okay. But on this stage, we just want to see what is what. And there's some guy, he say maybe he can help us after next week. All right. His father is coming from Ludik, so when he pass, going back, then maybe he can help Give us you a lift. a lift back there. All right. Because I've seen you for quite a long time here and I was Yeah. wondering, Yeah. are you staying here or what? Are they not chasing you? Because they are very strict here. You see, the thing is, if you go and you bother people, they chase you. They away. chase you, but if you don't bother them, yes, We you can don't stay. bother, we Yes. just sit You here. just sit here, you Yeah. sleep here. Okay. You stopped here, you talk to us. We didn't stop you to talk to you. Yeah, true. And that's the difference. Yeah. You didn't run to your car when you came out of the shop. You didn't stop for the shop and we ran to your car and said, this is what we Yeah, say. the moment you do that, they chase you away. Yeah, they chase you away. True. So we're True. sitting here. by So the faith. food they are giving, these people from the shops, they are giving you sometimes when they have Yeah, something. some of them help, but not every time. But Not yeah. every time. Yeah. Oh, okay. No, I understand. Yeah, she likes you, the little girl, anyway. Yes, I told her she's a blessing from God. Yeah, she is. God's angel. She is. Are you happy now? Really? Are you really happy, my darling? Are you happy we gave them blankets now? It's no longer cold. Sure. Okay. Then we'll see you when you come back. Okay, thanks Thank a you lot. very much. Guys, this is what happens. Ndozvinoitika guys, ndandane 3 days mwana uyu achindinetsa ndichitoignore. She has been nagging me for 3 days, for the past 3 days. Guys, imbondisiyai zvecorona. Mwari haapengi, guys. God does not drink Casolite. I'm going to far more dangerous places, right? Ndisina, I like to feel, you know, pandinosvika panzvimbo, I'd like to feel everybody. I want to fit in the community pandinenge ndichienda. So you go to a community like where we are going right now. Community yoyoka vanenge vasina kana mamask, and then you go there with a mask. You are sidelining them, or they think maybe you're taking yourself to be a better somebody else than them. So I don't think kuti Mwari vanotopenga. God directs me to a certain place because he knows I'll never get this corona. I've been to so many places without taking off this mask, you know, sometimes forgetting the mask, but I've never contacted this. I've tested corona. I said 2 weeks back. 2 weeks back, and I don't have corona. My whole family doesn't have this COVID-19. So sometimes you just have to go with the flow, because God is not drunk. God does not drink Casolite, right? So nditoripo ndakadaro, hatoiti corona yacho hatorina. I
declare and decree in the name of Jesus. Atina corona itinobata isusu. We are okay. We are covered. We are fully covered with the blood of Jesus. We are fully covered. So for the past 3 days, she has been nagging me. These people ndinovaona every day vanogara ipapa ndinovaona every day ipapa ndine nguva ndine gore chati chingovaona vachingove ipapa ndichingoti vanhu vari homeless vanogara apa. But I don't know now for the past 3 days Miss Kela vaingonetsa every day mama. I got new friends. I gave them some coins. Ndavapa macoins angu andandapiwa ndichinotenga tumazimba twangu mva ndavapa ndavaona every day. Munoziva here patinenge chienda kuchikoro makuseni vanenge vakagara paningikiri anzani vakagara pai pa road ipapa vachitonhorwa nechando makuseni. And I was like vapi zvikanzi pashop up. And then my older daughter andobva ati vaya varungu vanogara varipo paya vakangogara. Ndikati oh, all right, we'll go. Nezuro ndakampromisa katienda nezuro. Saka nezuro ndakwanisa kuendapo. Animaona. Akauya nezuro manheru tikanzi but mama you lied to me. Mati mimi tukwenda kunopa vanhu mashamwari angu mablankets. Vana vari kutonhogwa so ona itakaisa hita tiri mumba. Ivo vanorara panze. Let's go and give them blanket. It's just a blanket. So I'll take my blanket ndonovapa. Akatora after blanket rake pabedi yake kunovapa. So now my husband baba wake baba wake my husband mvavati iwe zvikanzi nababa vacho can you not see kuti mwana maybe she's talking to you amen pamwe God is using it. Don't you have mama blankets amusingashandisi miende kunopa vanhu vacho vari kutaurwa ivavo. Ndikati vanhu vataurwa ndivaya vanogara pakona pachikanzi ivavo you know, so just go and give them you know those blankets. Kana me now andiona akangoti kana me now just go and do zvari kutaura pamwe mwari vari kutoshandisa mwana kuti munobatsira. Ndikati bo ndichimuka makuseni sena ndakatorara ini shoti hai ndotoda kutogeza ndikuenda zvangu kwacomfort kwatiri kuenda right now andimaona. And then she came again zvikanzi ko shamwari dzangu tikuenda unopa comfort mukuenda unopa comfort ko shamwari dzangu dzepapa pamako blanket riya ndatoriwana ndikandabva nangoti mwari ndibatsirei mwari. It doesn't mean that I have to just help Zimbabweans only. Kana ndisi I don't have also andinawo andina but zvishoma zvatinazvo why not sharing. Ndikati so which blanket are you going to give? Angatoribvisa kudhara atorongedza blanket racho ranga ratoiswa para atoudza anti kuti anti ndisirewo blanket rangu iri muplastic. Ndopatazotorawo rimwe blanket kuti aite 2 animaona mcloset ndikaisawo muplastic animaona. Zvikanzi mama we are not going to give them any food. Ndikati nawo vanhu ava vabiki avana pekubika tinovapei musatatambura achabata zvikanzi right give them tindi food. Ndiye atene idea tindi food ndopandatora zvimatindi food izvo zviya zvimatindi beef zviya zviri 4 mvatora chigubhu chekuchikoro chake chejuice yake kuchikoro kunza chikoro. Zvikanzi I'm taking 1 juice I'm going to give them but they will dilute and drink. Ndabva ndangunyararawo ndobva tora mabananas ndobva ngokanda mukati momo ndobva avapa. So sometimes we have to teach them when they are young and we just have to allow God you know sometimes to speak to us. I don't know why achataura Miss Kelly I don't know. Ndosaka ndati aiwa before ndaunza nyaya indirega ningomubvunza kuti tikuendepi nemhaka yei tikuenda ikoko nemhaka yei wati tipe vanhu ava because iwe ndiwonoti wakataura navo ino sanambotaura navo kusvika tasvika. So aiwa ndandisina kukangana but ndakatotenga zvinhu zviri mumba but ndandisina kuwana nguva yekuti ndingasvikako. Ndasina kuwana nguva. Remember kuti chinhambo ndasina kuwana nguva yekuti ndingasvikako because remember kanhambo you have to have diesel you have to do plus inoche nechimboita zvinhu zvanguwo andimaona nechimbomhanyisa dzangu andimaona. Saka kuti unofanira kutanga zvinhu zvacho zvinenge zvangodai andimaona but ndandichingoto ndakatovodza zvangu kuti ndichatozouya mai vakafoti vacho vanonetsa foni yavo haipindi sometimes inonetsa andimaona. So this is what we should do to each other guys. Instead of tearing and pulling down each other, we can still do better. You know what? We don't ever expect any reward from somebody. Kana uchinge wabatsira. Anditika. Kana uchinge wabatsira nemoyo wako wese, reward yako will come from God. It won't come from any human being. The problem with us, tinoda kana tabatsira, toda kutasira reward from other people. No. And it doesn't mean kuti you have to have them. You have to have things kuti upewo. Usina, even if you don't have. Zvishoma izvo zvoshiyana ine pakati gwedurira nai andimaona just gwedurira nai mupanani andimaona. I know kuti panguva dzekupa idzi nekuti sei panobuda mashoko akawanda guys, a lot of stories dzinobuda dzinodi but you know what, never worry, don't worry andiona. You will just do the right thing
by your conscience. Mwoyo wako ngakutungamirire ukaita chakanaka wazviitira, ukaita chakaipa wazviitira, ukabamaridza vanhu wazviitira iwewe. Kana usinawo uri clean, it will show itself. Close your window, Kelly. It's cold. Close the window. Adimaona. So we hear a lot of stories. Waba mari bazodai masimba vaya azodai. Come on guys. He? Kupi. Tinozoba kupi ko mari dzacho. Taba mari dzaniko. Tipewo kama V11 kuti tinoba vedwe. I'm always challenging vanotaura tanzi tinoba kuti mbotipewo kama V11 acho kuti taba. Chimboti vigrewo ma V11 acho muti iri V11 iri waba. But munhu anotoshama muromo akachitaura. Kuti vanoba vaya vakazodai. Come on. He? I do have my own life. The fact that I don't publish my life on Facebook, guys, does not mean that this is stupid. No, I do it for my own reasons. And it life yangu itori zibhozva itori izvozvo. And it mon handinowana we papa tinotobatsirana tichienda takadaro. And it tinotobatsirana tichienda takadaro. So guys, yeah, tukuenda kwa comfort hende izvedu kwa comfort. Tukuenda kwa comfort. Tukuenda kwa comfort. Because I need to go back fast kuitira kuti chidzoke nguva iri pandi tine munhu ada kutaura nyaya yake na3 saka will be back by then. Ntimaona. So guys, thank you very much, you know, for your concerns and whatnot, the COVID and whatnot. But imbondisiyai guys, musandinozoyawo nchiti guys ndabatwa necorona, mozoti we told you so. And it musandinozoya nchikuzati guys ndabatwa neCovid, mozoya musara takakuudza. And it as for now guys, imbondisiyai ndinenge ndiri right. I know you are very much concerned, you very much concerned in the safety yangu and whatnot, but in Ditori Bo, trust me, I'm okay. Trust me, I'm okay. These kids, they do go to school every day. Vana vamwe vachitonzi vabatwa corona every day. Pachikumklasi mavo mabatwa vana 5 vanenge vaine corona. But wako mwana anotoya story nakana corona yacho agotestwa goshayikwa. Guys, ndezvamwari izvi. Ndezvamwari. Nini, my faith is not that small. My faith is not that small like a mustard seed. My faith is very big. My faith is very, very big. Very big, my faith. Very big. And itochke. Even if ndikafamba mukati memupato mumvuri werufu andikotongochke because Mwari nchandoziva ndechekuti vaneni. Kana ndazvandiwira mamuchida kuti zviwirani. Kana zvazondibata hazvo mamuda kuti zvibatani. Mwari vanenge vatana zvakakodzera kuti zvibate inini. So ndikoko kana vade rurufu chairo. Mwari, everybody dies. Mwari vanenge vatana kuti zvakakodzera kuti ini wacho nditorwe. Nguva yangu inenge yakwana. There's nothing that anybody can do to stop it. No one can do anything to stop death when kana rufu ruchinge rwauya. Saka trust me guys. Vanhu vari kuenda kumabasa, varume vedu cheche vari kuenda kumamines. Kumamine kwavanoshanda vanopinda mukeji vari 100. Vanopinda mukeji vari 100 imomo. The next day achidzoka nokudza kuti iwe kwabatwa vanhu 80 vanga vaine COVID one day. But vanenge vasina. One day kwabatwa 80 people vane COVID. Ungotaura kuti ndimwari. God, I give glory to you. Ndinokutendai. Have you ever noticed kuti kuna vamwe vanhu vasina kumbobvera vakatobatwa kana kuti COVID kana kuti kudi, but driving a car cheche you can have an accident right now and you can die straight away. Accident usina kubatwa neCovid you can die straight away. Uri right futi munhu kungoya kupinda ngokubondera iwewe because nguva yako yakwana. There's nothing that you can do to stop it. Nothing that you can do to stop it. Andimaona. Yes, I understand we are caring for each other. That's why I'm saying kuti sometimes mama comments, yes, of course I understand you care for me guys. That's very good to care for one another. It's very, very good. But I know it's there, COVID. I know it's there. COVID is real, it's there full time. But it's my choice yangu in personal. You know what? Dine faith yangu. I have my own faith. But it's good though to care for one another.
It's very good to care for one another. Very, very good. It shows you guys you care. It shows you guys you are full of love. And it but my faith is too big. Ndosaka ndisingashake zvokumhanya. Andishekeki zvangu zvokumhanya. Andishekeki zvokumhanya. But guys, anyway, tukuenda kwakuda hande kwakuda kwa comfort. Tukuenda kwa comfort. Ansina Modina. Sis Melly munogara mu South Africa here. Ndo mandinogara Modina. Ava vari kuji what's happening? Vabva kuno vane kunda mariro. Mutadze mariro guys. Tukuenda kwa comfort guys handi makona tukwakareba. Kwakareba pandatotora shortcut. Saka chinda kwa comfort nova ungo story ne uyu. Nika plan. You play. Yeah. Game munona tichinosvika kuningirikiri. Timugai tinona tichinosvika ku uyu. Tichinosvika ku anmona. Vanenge vastorina covid. Ndipo unongona kuti ndezvaMwari zvinhu izvi ndezvaMwari chaiko chaiko. Kwatiri kuenda uko vanhu vave vanotogara vachitotesta vanhu kune vanhu vanofamba vachitesta free of charge kukweva kwenda uko. Avatombozivi chinonzi mask vanenge vasitorina vanhu vanenge vachitozvifambirawo zvavo and everything is very normal kwatiri kuenda kumira muone. But vakatitest kwavanonga vari negative. Vanenge vasina iwozowaninga munhu anenge anogara akaipomba iyo nhingirikiri mask anonzi positive. Woshaya kuti zviri kufamba sei? Andiona ndezvaMwari izvi. Ndonasa kudaro kuti ndezvaMwari izvi. I don't know. NdezvaMwari izvi. Ndo Johnny guys. Vasingazivi Johnny. Vasingazivi Johnny ndo Johnny. Ndo Johnny vasingazivi Johnny ndo ku Johnny kunoko. Ndo ku Johnny kunoko. Ndo ku Johnny kunoko. Vasingazivi Johnny. Modina wachidandishanyira here muningina. Wachidandishanyira here muningina nai Modina. My tower. Sisi wangu. Kuona. My tower. Kwa uno kare. Aja goma. Uya Modina ndogara kunoku wozondibata kuinbox ndokudza kwandinogara. Uya kuinbox ndigoza kudza kwandinogara. Ichi chiri kutoshuta ichi chiri pahospital ya Chimurungu icho. Chiri kutoshuta naichawanepi fola dzakabhaniwa. Fola dzakabhaniwa kunoku chawanepi fola. Chimurungu ichi. Zvinhu zvacho. Thank you, Aresta Chirimumimba. Thank you.
Thank you. Princess and the sister, they are now okay. They are okay. They are very much okay. Tichawafonera masikati muripo tinzwe kuti vaimunzwa kuti vari sei. Tichawafonera patichafonera musikana ya mukadzi yaya wemba ya okudzingwa nemurume nhasi. Tozovafonera. Ndo Johnny guys. Johnny yoyi. Kuti tiri muJohnny so. Titori kuJohnny takadai so. Tokatogara ikoko. If always stop it. Pasina chakanyuro. Tiri muJohnny guys, ndo Johnny yacho yoyi. Ndo Johnny yacho yoyi, titori ko kuJohnny. Zviri kufaya. Titori kuJohnny guys, tiri kuJohnny, don't worry, tiri kuJohnny. Kumba kana comment kure nekumba kwangu zvino hisis unofanira kudove nedhiziri kana peturo kuti usvike kuti tiri kuJohnny guys, ndo Johnny, tiri kuJohnny, ndomakazara vamwe vedu imomo. Thank you Rejoice, thank you. Tiri kuJohnny so kuJohnny kokuko anmona nguva yacho iyo Godfrey itori boo because unozati pane nchinda kunzvimbo dzakafanikwa ndiri kuenda kukako handakana pressure ndokwadzoda idzodzi dzakadai idzi maold model aya ndokwainotoda ikokoko kuti chero ikadi handa pressure inongokwira ichinda haina kana pressure. Ndakazoi ndakaneni rimwe azimota rangu zimbangura riya musi uya watakazobaigwa matai paya ndaenda neamaroko yangu yako ndakatopinda busy ndakapinda busy saka ndakatoona kuti kudosha iyoyi kudoshandisa iyoyi kai tichinda ikokoko kako pabo ndo inotoita anzi ari kufilma filming pane munhu akabata phone, don't worry, pane munhu akabata kamera, pane munhu akabata kamera ari kakagara pakagara pa, pane munhu akabata kamera, don't worry guys. Hanze asimaenda kutoya asiwo unongotoya ndo yoga ndo inongove mune mukuku kana kuno kuti nayo mukuku nzvimbo dzose dzinayo mukuku wena, nzvimbo dzose dzino mukuku kwese wena. Ndine dzimwe mota dzangu diki adzipindi kunoku, rodhi yacho hadziuye kunoku, hadzingakwiri kunoku, rodhi yacho ma1 hadzingapindi kunoku. So icho chindo chotoita kuno ichi, icho chindo makeke plus chidhiziri chonyatsa kukenga chichikwira chichinda hachina pressure icho. Rodhi yacho mukudziona kuti mazino tudori kutopinda mukati momo. Godfrey iyi haisi jipu pajero zvai jipu Cherokee. Iyi jipu Cherokee haisi jipu pajero. Iyi jipu Cherokee. Ati wakadai. Uchinyatsa kuvataridza kuSouth Africa wazviwa yose nyatsa kuvataridza kwese. Wonai vanhu vanototesta vana. Wonai vanhu vanotesta vana. Vanototesta vanhu kunoku. Asi haimbowanikwi corona iyoyi. Wonai rodhi idzi. Rodhi ndo chiororo zvekunoku. Rodhi ndo chiororo, rodhi. Rodhi ndo chiororo. Ndo kwatizere kunoku, ndo kwatizere. Iko kunoku ndo kwatiri, ndo kwatogara. Mazvinzwa guys. Ndo kwatinogara ikoko kunoku. Asi zvekuti kutorimo muJohnny, ndo kwatogara ikoko. Titoriko kuJohnny. Titoriko kuJohnny. Ndikutofaya.
Sanitaridza makamera kunenge kuine vanhu. Unovaza vanhu kuna ndizvo. Ndive musoro inopisa. Safirime vanhu, firima mikuku. Vanhu kuno kuti nomanikidzwa kuburitsa nhingirikiri. Unovaziva vanhu kuno. Ihora vanhu kuno kumatiri hora. Guys, inoi nzvimbo inoi yatiri inoi ndo inonzi hizo. Inonzi hizo ndo kunogara mbavha dzose. Ndo kunogara mondi dzose. Antimaona ndo kunogara mondi dzose kuno kwatiri kuno kwizvozvo kwatiri kuno ndo kunogara mbavha dzose muno zvokuti chero hakuna kana magetsi hakuna kana mvura zvokuti mapurisa cheche wapinde muno polisi haipinde muno inototya muno kana chiya kuno kwanouya neconvoy nemasoja havapinde kuno kuzvekumhanya ndo kwatiri izvozvo ndo kwatinogara ndo kune vamwe vedu kunoku ndo kwatotogara iko kunoku anomaona saka nzvimbo yatiri inoi very dangerous place ndo kwatiri kunoko anomaona ndo kwatiri ndoda timuone kuti takatoprefer hedu kuti rega tigare iko kuno kutori nani than kumusha anomaona kumusha asi hakuna izvika izvi hakuna mikukuyi kune dzimba asi nekuda kwesituation iriko takatozvipira kuti rega tigare iko kunoku kumukuku imomumu because kumusha maya one idi vamunangagwa ndo kwatinogara kunoku vamunangagwa ndo kwatiri vamunangagwa kumba uku tinako kokugara kunako mikuku asi takatona zvina tigare hedu kunoku nokuti kumba kwacho todlei kuno zviri nani handizoshayiwi chikafu vamunangagwa asi kuzimbabwe ndogona kushaya kana dhora remavheji saka ndokwatiri vana venyu kunoku vamunangagwa ndokwatiri vana venyu vamunangagwa ipo paya ndokwatiri ndosaka muchiona tichichema tichiti Zimbabwean lives matter because ndokwatiri kunoku vamunangagwa izvo zvinotobatikana totodawo kudzoka kumba asi todzoka kumba kwacho toitei todyei saka tongoonekwa kuti regai tigare hedu kuno zviri nani regai tingoduka tiriko kunoku because kumba kwacho kwatinofanira kunge tine comfort kumusha kwedu ndokwatofanira kunge tine comfort tichinakirwa tichidii tiriko hakunawo pekutangira toitei ikoko hakuna mari hakuna mvura hakuna magetsi kumusha kwedu manje hakuna mvura hakuna magetsi hakuna kana road saka tongoswatawo tiri muno vamunangagwa kusvika mazotinzwira henyu tsitsi tozodzoka kana matinzwira tsitsi mukachidzokai tozouya kwaiko zvino regai hedu tichambore tiri kuno ndokwatogara kuno kwamunangagwa ndokwatinotogara iko kunoku vamunangagwa saka tatimuone chatakagarira kuno kuchikafu nokuti chikafu hatizoshayi kuzimbabwe chikafu nitochishaya saka tangoti vamunangagwa muone kuti ndokwatiri kunoku vamunangagwa ndokwatiri vamunangagwa ino kuti makaona inyi hatikukutukai asi tikungotaura kuti ndokwatiri kunoku ndopatiri kutopinda ipapapa ndo toileti dzedudzo taridza kutoileti nyatsokuona ine mucheka mutsvuku ndo toileti ine mucheka mutsvuku ine mucheka mutsvuku iyo ndo toileti yedu iyoyi ndokwatinogara kunoku right ande ndokwatiri kunoku heskani mai comfort foni chaiyo pafoni chaiko chaikoka pafoni makatoona kuti hamuchadi zvefoni musatidaro tokubata ikupiko musadaro my comfort dzinomboenda kuvoicemail dzombodii budisa zvinhu izvi dzamakatipa idzo dziya dzimwe nguva hadzimbopindi dzimwe nguva hadzidii hesikani my comfort vakadii kana dzadzisingabati chiringa pamwe ndini dzowandigwa dzine namba mbiri dzine namba mbiri mukationa chauyi uripo comfort mavegetable yedu tola tosangana nezvimaveji azviona tikawana zviderere zvakafushwa pingika munodha nyama yakapiswa pamuta nyama yapikwa iyo zvino munhu sitangoita zvemuriwo izvozvi ndosaka tisitorina idzo corona idzi ndokwanotengesera saka munzoti matemba anotengwa sere kuno kune torora mani ndizvatinotola zvatakajara zvokumusha kwedu munangagwa aihope uri kuzvihwa apa vamunangagwa aihope muri kuzvihwa palive panapa vamunangagwa
muri kuzvinzwa ndatombozvitaura chibva ukati pamunangagwa ndokwatiri kunoku kusvika magadzirisa kwatogoindepi ndokwatiri kunoku yesi kani comfort koko kuzondarisa comfort sina kupfeka katire kuwande sina kupfeka ajuba muna kupfeka munhu ina chapfuka chimadera dera sinza wewe serukeni sikuko sengu saka samwirira wewe simonya saka samu aiwa hope munangagwa ari kuona tachitomutaridza kati ndokwatiri kuSouth Africa takatoona zviri nantigari kuno chikafu chishai kuzimbabwe chero dhora reveji unorishayiwa uku atakatorima izvezvo tinoda vari kudiridza nemvura yemasweji ndizvozvo tidiridza nokuti tinonyimwa mvura musi taura zvose nhasi pingi rekandigari paridza newe taura zvose iwe taura zvose pingi nhasi maveji ati kudiridza nemvura yemasweji buritsa zvose iwe pingi vari kuzviwa munanga kozviwa maveji anoenda bhairawo kaya nyatsotaura iwe todini nevanamai hapana mvura yedu kumasweji todiridza mvura votiseka kuti kwai vanodya masweji asi makangozvisimbira tinakorona isu ndizvozvo neta tiri kuzimbabwe taida kuzoiwanepi mvura yekumasweji nokuti kune kusitorina nemvura chemasweji toda kuiwanepi mapaipa hakuna anodhuka kuti tiwane kucherawo mvura yemasweji asi uno ari kutodhuka tidiridza muriwo ndiwo saka ari kudhukepi mapaipi kuno sasu asi uyu muriwo tiri kutodya ende zveshuwa uyu muriwo ayo maveji ayo maveji mbora uya tosima mibora yedu totengadiridzira nguva dzine muri right here mushe tichidiridza nguva diki takutodya mbora negusha remanyanhando taura henyu chikuru chete kungotsvaga upfu chete nemafuta ako notodini nokuti inhamo kumusha kwachakugara vari kuzviwa vamunangaomawanepi kumusha vari kuzviwa ukawana 2 lita unopedza mwedzi uchidero wari kudira uchingoshinyirawo uchidya ndizvozvo zvingoenda zvakadaro ndizvozvo zvakupfekedzani izvi ndaifanira ndachipinda zvemadhara ningakuita sokumhanya maize sibaba sibaba kwai mwerezi namama hesikani iyeyeya echikamboji echikamboji ari kuseka zvake anondiziva zvo chero ndakauya zvangu after mwedzi anongondiziva echikamboji ona isiso racho bhayanzoti dhiwe kutarisa zvakaoma mwana wamai kuno mabasa acho havachatidi mai comfort hanzi tinokutenda iwede mwana akasimba mwana ari kukura chibhaunza ende chiri kukura vedi wei saka ndova madhuva ava ava ndiva mamoyo ava ndiva mamoyo yesi mamoyo ndime vangu vedu we ndimai venyu ndovandibereka zvivaya moyo muri sego naiva mamoyo muri bho mamoyo nelipstick eri naye mai uya comfort uya icho uya ese mama unoona here naakugara pasi akugara yo wikani kamvoti kamvoti ogala pakurumidza 5 months 6 here takabva mwedzi wapera kare kupi mwedzi wapera asi takabva mwedzi wapera 1 August 6 ka echikani saka pamukaka takubva pa6 takupinda pa6 to 12 months apedza 0 to 6 ndanchizviziva asi echikani mboni vanokutarisisa esikani vanoda kuona iwewe havadi kuona inini iwe comfort vanoda kuona iwewe havadi kuona inini havade kuona varikuda kuona iwewe yada foni comfort vanhu vari kufarira iwewe havasi kutombofarira inini havasi kutomboda inini iwe uri kutsvaga inini kumeso mazimbabwe atambudzika kana zvatokuwachira ikoko ungaituta ukaigona mvura iko kuchinza kubvumigwi tinonowachira kumasiweji kwacho ikoko kumasiweji asi inenge yakachena nditi inombochena dzimwe nguva inombosviba saka na ichinhuhwa manje hemba dzizonhuhwi tsvinei towachi kana ichinhuhwa momirirawo yochena after 2 days mozoenda munowacha musikana vedu wei ende zvakaoma asikana
zvairi nhamo mvura taifamda mvura iri pakata vangakupi mvura because handivari kuda kuti mubve kunoko vari kutika kuno ndikuzere kuganga kwese mhondi mbavha chii saka havasi kuda asi vari kutonyepa nokuti vanoba vana vavo ndio vanoba voya nazvo muno aiwa muno hadzo dzirimo aiwa pingi asi zhinji dzinobva kwavari ikoko makambonzwa mushona akabva muno makabatwa pingi muno ndio mavakakemba muno umunyizo izo kandosa kuchona purisa chara pindi muno zvekumhanya purisa chara pindi muno zvekumhanya muno ndio mavakakemba vanouraya vacho vanoita baku kuganga kwese takamboenda pamusoro apo paunotamba makasikapa vachidzitaura tiripo fair vachitaura kuti hatigange mumarokesheni paipai kwamunogara ikoko ndokwatouya ikoko mugare makati paadheseni tisasvikapo mutaura kuti kudi vachitaura kuti mabhatiri chichi mafurniture mutipe vakatonditi muti system mutipe nhamba nekusaidi tisasvikeiko because hatigangiri mumwe wedu munotaura kuti kudi kwemi munotaura kuti kudi asi vanenge vasingagari muno vanogara muno vanonyanyotambira makazi vanogara muno vanogara muno mazhinji ndio kufarikasha vanogara muno macho muno ndo ndo makatoipasi muno mune vanhu vakatobva kujara vakatowanda kunotove nemapato maviri pamakasipaya munozviziva pamakasipaya pane mapato maviri pane vanotambira kuseri vemapanga vanenge vane mapanga vaya vanenge vachitambira kuseri kwemukuku kwoita vanotambira kumberi uko machina anotambira kumberi uko anenge asina havasi venoisa vekuseri uku kangosvika zvedzungudzunguka havatani kuburisa mapanga ikoko yakuseri uku mungandudza ndakasvikapo rutatu ini rutatu nchisvikapo saka iwe uri kunyengwa kupiwa usingavazivi uchanyengwa nembavha iwe ikoko uchanyengwa nembavha usingasvikiko unofa kutoziva kutoti vanhu unoburitsigwa banga wapuwa mari ukaitoregwa ukaindipe mari yangu atinochida ufunewe nemafuta ndovondinyoresa vanonyoresa Kelly, your baby. You want to carry him? Come and carry him. Nai zvakutoinzana makadi enyasikana musi okay ayo matemba kanga chataura yewe matemba ndiro hatina mari next time ndizere nawo matemba yawa ndichada kuvigira tivigire izvo ndi mune magona ndizere nawo shuwere awo kana chidiki ndachiona chitenda chidiki aiwa ndinawo ndichakuvigirai ndinawo zvangu ndinotengesa zvinhu zvekumusha here ndotengesa stock yekumusha ndine kashopu kari mutauni mukanditengesa zvinhu zvekumba muna kaimbori muna lizimiko zvino kave kugengu uchibva kumachafzuku palas vegas kuside las vegas uku asi kuno nekumamuri mutaundi aiti ukatsvaka kuzvokumusha zvatoda hatinazvo unongotaura zvaunoda zvese unongondudza ndotongokuigira iko zvine mazano kutotamba redu stock sterek nenyaya yekuti vava vacho vari kutakura vanotidhurisirawo magonyeti asi ese ari kungopinda vatopinda pane vanhu vematraki marana ari kumbopinda but hazvisi kungopinda zvese zvese izvo zvitahwa zvini chingurini takazotumira maserevhita akachipa hakuna hava kuvigira zvinhu zvacho amene zvinenge zvichingoita handifunga sezvinyatsomira musha izvozvi ndinotora nemaorders akawanda emadora pane munhu andakataura nene zvo ndikati ndivigirewo madora naiyo serevhita kana chigona ndahawanikwa amen tichamboona ndinawo mabhakets masaga chaiwo anotouya ari anofutaka anotouya ari masaga but zvinhu zvacho zvezva zvakangonakira kapata ingwenda tega uchinozvitorera wega zvino manje korona iyi gore nokunoendwa kumusha handizivi ameno saka vanhu vanosvika rino vachinde musango asi ndiwanga achitaura zvotwa hei korona mavheji saka vanosava korona iri kubva kwaringorya mavheji everyday wanyepawo ivo havana kana korona vanaro ndianadaro vakafa vangani
kwasi asivo kavanawe vanayo variko vanayo asi variko vanayo corona pane muno mumafa 1000 muno mafa 1000 kuzimbabwe kwakafa vanhu 10 zvinogara zvitaurwa muradio muno vafa muno muvatova mamiriyoni vatofa vakawanda vafa vanayo vakawandisa isatina kana kosokoso atimbotokosori ndandichitoshandisawo masuwejedu ndine masainasi anondinetsa especially munguva yesama kudai yo winter anondinetsa masainasi ekubloka nekudidi ndakatoti vhiki rapera ndikati ndimboenda pachitesting center chikudhuze nekwangu mutauni chichanzi angu medical aid ndimbonotestiwa chikatobudacho chistorina ndisina ndikati zvacho unenge uchingoti kuda pamwe hapana munhu imo muno muizezo muno muno wakambobatwa nayo corona kwanzi kuzimbabwe kwafa more than 100 tinoti cheni more than 100 asi muno mune mamiliyoni kwanzi vamwe vakuti kwaibhodha rovhugwa next week hanzi next week de vakatodaro umwe akati corona inonyanya udava nemari hapana zvokumbatiwa nemari vanhu vari muno manodya zvinhu zvinayoibva ndosaka vachifaneko kuzvisina kuibva zvineine corona zvinayo because vane vachidya nyama mbishi aiyo ndezvegauti zvinobata gauti kaizvo unodyirana spinach nano yemune iwe spinach yacho maibvisira vanoita manje spinach vanoidya kwete zvokutamba munomu mavegetables unodya mavegetables sengano yemunewe beetroot ma7 colors anenge ashaura anenge ari mabeetroot kaya beetroot ndizvozvo zvepati maveji ari strong kaya pavanozoti beetroot paya poti butternut paya ndotokutaurira poti iyo spinach iyo iyi iripo pasaidi yakaiswa cream poti vane muno ndivanodya zvevegetable koti mafruits iwo vanodya fruit ka1 pamwedzi iyo vanodya fruit every time because renge richingoita 1 rand pamusikapo 2 rand 1 rand rakachipa hazviindirani zvako zvaunototaura iwe vachidya idzo mengo dzavo mbishi achedzidzo vachingoenda vakadaro chainozobvira here kuti nguva nenguva iri mbishi vedu zvakaoma yetsika ndingamboti yetsikamboti kuno ndokwaisingasvika yetsikamboti necorona yetsikamboti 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 chiri kukura veduwe kuramba katarisa zvake yetsikamboti sinyerere yetsikamboti apa atauri zvake yetsikamboti asi hanetsi zvake haakatodarika stage yekunetsa hachakatodarika iko zvine zva wachallenja vanhu panapa pawataura nyaya yeveji kwai veji guys veji nai veduwe nai mimatayarisi hakuna wainoda kundiroorera pingi uyu nai varume vari kudiaspora pingi hamumuoniwo naimi ndikumbirewo nhamba dzapingi yezvo komakaita seiko nai vanhu vari kudiaspora ndikumbirewo nhamba dzapingi mumbotaurawo napingi muchisekana napingi basa reiko wana murume iwe basa reiko unogoshanda vanhu vari kudiaspora vari panapa vazere kudiaspora zvinoshanda kudiaspora uchitei iti munhu anokupa chikuti I love you achikuti mwa pafoni apa zvinge zvichitofamba kwanzi korasta ndiani vari singu here hanzi I love pingi kona ihendi ndibate kuinbox ndikupe namba dzake naiwe chifidza ungo UK iko unomuitira unouya iwe chifidza ndibate inbox ndikupe namba dzapingi idzi umbotaurawo napingi hanzi nhasi pingi wakanaka zvokuti pingi wagara akanaka yo pingi agara akazvinakira uyu Alfred munodawo pingi uyai mose kukandai maCV vanhu vakonzerita nemunhu akabata comfort kwai ndeni akabata comfort akabata comfort ndiye hanzvadzi yangu guys ndisekuru hanzvadzi yangu hadi zvekamera hadi zvemafacebook hadi zvefacebook hanzi ukada kukanda CV kuna rasta hanzi pingi uri sei hanzi pingi anongogara kemba mangu achidya mari achiverenga ake bhaibheri chete kana uchizvigona izvozvo kwai ndouya hanzi ndinouya napingi aiwa pingi uri kutoda hapana kana chakamboipa kuverenga bhaibheri munenge naye agera ake uchingofidwa inoda kuringa sainda uko mai mwana rimwe rikaenda uko kurashika kudai so
Iwe. Haiwa. Pinky free spirit. Hey. Pinky free spirit. Comfort. Tindenewe. Huh? Yes. Are you going to feed him? Do you know how to bath him? No. So how are you going to bath him? I do bathing. Auntie will bath him. But you must bath him also. I don't know how to bath a child. You don't know how to bath a child? I'll teach you. Hansi nawe budwara papingi ngabobisa Zambia tinyatsopiwa. Handakupfeka mukati. Ahwa wakapfeka skin tight one. Haiti. Chandakangopfeka unde chawakapfeka iwe one. Hachisi choicho. Hansi uri sei pinki? Ini ndiri board rangu ini. Pinga right zvake. Mu South Africa chete. Yata nayo. Tsara yemujoni kuti ane nzara isusu. Bedwe pinki une bedwe imbo payo pinki uyu mari asikana. Imbo payo pinki wedwe imbo tumira yo pinki yenyu 200 rands. 200 rands pinki, 200 rands pinki, 500 rand maiva comfort. Chet. My comfort 5 wire, pinki 2 wire. Pinki ambo mwawo drink vedwe. Imi. Hanzi pinki uri singu yere. Ari singu pinki uyu nditomutsvakira murume pano. Hanzi ndipewo namba yapingi. Sweli uya ku-inbox. Ndokupa. Uya ku-inbox ndokupa namba yapingi. Pinki igadzi. Wakambona ane zvimandevele ka? Ane zvimandevele zvimahipsi unazvo. Waramba kubvisa Zambia chete zvimandevele unazvo pinki uyu. Madara. Simajera. Yekuti amwozve kokokora. Mokokora asikana imi muchitonaye pingi mutumirewo futi nhumbi. Pawo pingi nhumbi. Kwai pingi atane nzara yei. Wachida kumuseti kumupei doneo. Unoda iwo ngochita nenzara yei. Iwo uri kuda nzara yei yauri kuda iwo. Hanzi pingi watowe muselebhu. Ngochiti pingi ane nzara yei. Iyoyo yacho iyoyo ndoyanayo. Hanzi pingi ane makongani. Munozotaurirana ini handizivi. Hanzi pingi we love you. Kwanzi ndikamuroora pingi uyu anoita diarrhea nekudiwa neni. Vana. Kurwara nokudiwa. Hanzi tione my comfort izvo ndachiti pingi nguva yose ndiyo my comfort. Panenge pachingori vanhu vanyuwana vanenge vachingoyaka vasingazivi my comfort. My comfort ndevavava. Ava ndiwo my comfort. Vatouya hanzi ndokumbura namba yapingi. Vatouya kuwhatsapp kwangu. Ndokupa otondipa namba yako pingi. Handisitorina futi namba yangu iyoyo. Aya mapambazi acomfort aya nemikaka yake nemafuta kuzora. Saka nditi tinongoya mwedzi wega wega. Totoziva kuti anopedza mwedzi. Tenda. Muri kutichengeta chimudhara changu. Aiwa. Tiripoti mukaka amboshaita kupinda musama. Toda tomutsvakira zvivhesi zvesama izvozvi. Chando chapera. Hachapera. Hanzi my comfort vakanaka. Vakanaka. Ndati mukati my comfort mukati 5 wire pingimo muti voti wire vedu we ndokumbura ndichakupai namba dzapingi. Ndichakupai. My comfort muri mhoroso pana manzi isima handizoti ngoisonga sina kuona hii. Hanzi bless you my comfort. Hanzi hatitoziviwo nyaya yacomfort andakudzai pane pano. Ina ndikambura michingoredzera yakanaka izakatodarika 6 months ago. Kana udzwai nevamwe macomments mumu. Udzwai navamwe ndakatopedza pangu. Kana. Hanzi pingi ndimai vacomfort here. Aiwa. Pingi havasi mai vacomfort. Pingi shamwari yamai vacomfort. Pingi shamwari yamai vacomfort. Pingi shamwari yamai vacomfort. Pingi shamwari yamai vacomfort. Hanzi tokumbura namba dzarasta tivatengere koko. Uri kudiaspora here? Unotsvaka muroora ari kudiaspora here? Handidi muroora ari kuafrica kuno kuti tifanane muafrica kuti wadi. Uri kudiaspora here? Kuti ndikupei sekuru. Tangu andipa bank statement yako ndione.
Serious? Sure. Makwenda kupi? Kusiza? Siza iri kupi? Kudarika Sunrise. Andikusi. Apo. Mukasvika para mchana nditi. Moita straight. Before musati masvika ku ani mukabva mura mchana. Moita Sunrise. Muchidarika Sunrise. Munovambuka kukataka chikoro. Kokurupa wani mastenzuko. Ndikwero. Kwete apa pazina view. Aiwa ikoko kuside kuishinda boyti kongo. Yekuti kongo yakadai. Motena para mchana. Ndopa motena. Zvino kune address? Clinic yepa Sunrise ani moiza pa yepa. Mune address? Kune ma-address ikoko? Ayo, kana mangoita mukaimba mutamboda kutamarini. Mai comfort vakutama. Indi baba comfort vaita zvakanaka vakati atingatami vasati vasvika mai comfort vanotishaya. Shuwa ndaizosvika panondobondera ndiwana pave nevamwe vanhu vanyuwani. Panopinda umwe anditi? Ndione ngori pano. Uri kuenda nebusara nemukuku? Kati vakunda nawo? Makaisa umwe mukukuko? Wosaiwa kugara panapa? Wobva uko? Uchasara pano chite chiitaka chikondinya nebusiness? Wagonazve? Unenge watogona? Unenge wagona kana kwadi? Saka izvi 3 rooms kaidzi uchadii zvino? Pamarumu? Ndoshandisa 2. Wovanotorapa? Wovanobvisa apa? Apa panosara stand isi mukuku ndewamastandi? Saka alright. Pana aripi? Anogara kaso. Auda kuzogara pano? Saka anoda kushandisa chiva? Unondimalaita? Alright. Asi urita zvigabiwa usiku kwakavata uri 1 sewako. Ndokuti ndo mune vanhu vanoba munomu. Zvigabiwa wakavata zvinhu zvavanhu unopinda bisi. Wotomeka sure kuti yaferi ende dei wawana munhu unokugara naye. Nokuti vanhu vari munhu vakatoziva kuti unogara woga. Vanokuita advantage. Zvinhu zvavanhu zvezvawiswa panapa manje. Unofa andikunyeperi pingi. Ivo. Iye munhu yendi anoronga dhiri muswane ngasipo. Waita sei kwemuSouth Africa mune munhu iye ndi anokurongera dhiri kuti nhasi ndisipo ndine alibi ndenge ndi kwakati musvika anenge ari oga mukadzi uya. Auve kefu kwadi kuramba kuti mupinde zvinhu zvevanhu. Bhadhara yese just kuti uve safe. Kuti uve safe bhadhara ndikutokudza. Zviri nani iwe mina ndikudze. Zviri nani utsvage musikana wokuisa umu. Zviri nani utsvage musikana wokuisa mumukuku ushu. Andiwaona. Womudzimai mogara muri 2. Iwe usabvuma zvinhu zvavanhu pano. Kwaitoda kuona comfort. Uyu comfort wike amfoda kutamba nakeli wake. Ushu. Arutamba nakeli. Ari kusekerera zvake. Ndisiye handidini. Ndisiye comfort handidi. Ndisiye. Kunonesa mvura ka? Nyaya yemvura ndiyo yakubvisai kuna nditi. Uko kuri nani uko? Tape. Good. Masaka vari kupa vanhu kana kuti vari at least vanhu varikungogara. Good. That's better. Manje kwazara vanhu here zvoti munokondiana takshop. Takatoisa zveshe mutakshop yavo. Uyatovepo? Okay. Kwangosara kututa. Muri saka muchatuta rini? Manje ko baba wa comfort vari kusara kuno? Iye. Uye. Namba dzavo asi munadzo. Handizochi chakaitika makavha isivesa namba. Kuti? Namba dzavo munadzo. Inadzo namba dzavo. Hainai. Vakazotengera foni. Dei vakatovhunza iye munhu iye namba dzangu izodzidzi public number. Dei vangobvunza iye aitongovapa. Aitondiudza. Hanzi Kelly nsisi vakamfort here. Anyway, ndingazivi ndisisi vake.
ngandinetsa ndarame chingotsanangura nyaya yawani nekusingaperi. But kana Mwari akakuitira inyasha zviri nani magetsi. Mwari ngaarumbidzwe. Aiwa Mwari ngaarumbidzwe. Mwari ngaarumbidzwe. Iye zvinoka nemi makunonyatsa nobuda complexion makugeza madiro ajochina manje. Makunonyatsa nogeza madiro ajochina panapa zvazvakaoma. Kuno kumvura mahwani. Toilet motozvigadzira mosvika muchitogadzira toilet yenyu kwayo yekuisa chisiti iya. Yegombayo asi ine chisiti. Mongoita mbijana. Zviri nani yakachipa futi. Sosene aiwa anti panoda kuzongocherwa still. Vanochera pachizozo chinenge chine chisiti. Vachatenga vachatenga. Avachireta nyaya inyaya Toya koko kwamuri kuenda. Comfort. Toya ikoko comfort. kana kuta nyaya. Saka chikoro vana mobvisa futi. Vonodzidza ikoko. Right. Kwanzi njera video call every day manje ndinoti Pingi is not cheating on me. Pingi hachiti uyu. Hambo chiti Pingi uyu. Hanzi comfort wachengeta zvakanaka vedu sterek. Aiwa hatichitori zati tiari safe zvisingaiti namai aka. Sterek. Arikuchengeta zvakanaka zvekuti. Usanditalishe. Handidi kutalishiwa. Handidi. Takamirira gore rako ronita wani yetu tachipati. Vonita wani yetu tachipati. Takamirira wani ye. Takamirira wani ye. Takamirira wani yetu takapati. Handizika tocheka keki. Handizi. Takamirira wani ye. Muzotirangaridza zvemi. Asikana regai vasvike vari kusvika kune vari kugumirako idambudziko idambudziko na4 kuseni kunotozara zvecube because munhu wese ari kunochera ikoko apa munhu wese ari kunochera ikoko kiu inenge yakasvika uko akumana inombovharwa vedu aiwa tuta yenyu mindi kwewasarirei hakuna here kunotengesewavo chimukuku ikoko vedu yakaendavo akawanavo padi kuduku hapo kungoti agarise zvaari munhu ari 1 vanenge vachiti mariko pasina zveiwe kuvakwa zvongositsvaka masenge unoisa 1000 unotenga ndine zozo ini 2 rooms mukuka 2 rooms ndakanga ndakatoisa veranda ndaitomboshandisa sesaluni ndandakauisa saluni unotori neveranda nemabhagla nemawindo 2 rooms wakanaka munhu ndakatotenga uri brand new ndakatongokumbirawo kuti vamwe vanhu vauchengete kuzini kwangu handina pekuisa saka pavanotita ndichaenda navo ndinoona unosara uchisurukirwa shemu wangojaira kumuka uchiuya pano vedu wefunga kana wavana bhuru wako nomuka uchinangako zvodoriwa kuti chero nesinzira yekunoko yagugwa negugwe nzira yedu yofambira uko yakuinda uko tete yakuinda netara straight tichienda kura muchana kujere uko yo makaita makawana pakanaka. That's better. Zviri nani mufunge ona iwe kunobhuwa nemvura sikana onai mnanga kwaona
munangagwawo nako unozoti kuda tokurevera nhema katiti ndokwatiri kutotiza kumusha kwedu ona ndokwatiri masquata kupi takati chakazita masquata kuno imwe nyika iso asi kumusha kwedu tinako ende njere tinadzo dzokuitawo something musha kwedu tichibatsira kuvaka ikonomi but mukana wacho hauwani. Only those vagara vachingori fortunate ndo vagara vanongoiti ve fortunate. The rest aiwa kana uchingoriwe pasi nongoramba uchingoriwe pasi wakadaro nongo uchingotambura ndimaona saka ndichaenda nawo ndinoona topakamera sei kundozoya nchitora iwe kana toendako mogona ya mchinditora first time anditi kuti first time pandino unopaziva nditi pavanotoenda tochaenda nawo pavanoenda uchienda nawo uchipedzisira kututa nditi hakuna munhu atoveko sofa hakuna madhoo achakavharwa anotovhurwa musi wavanoenda. Okay, all right. That's good. Apa una imwe shamwari? Idzo shamwari dzina wadzo kunaka. Saka inda chikontinya kwenye takshop kuti avoid zvemashamwari nokuti unenge uchingosvikipa bhisi paunenge usipo woenda kunoodha kwadi kutsvaka chimunhu chekugara chichimusikana chekugara nacho mugaravo muri tu woga muno muri dangerous semwari no magetsi nochi vanhu vanga vachitemba ndipo pano zvino wasara woga musikana because vanosara vanokukawadha munomu munotambiwa rafu muno mune utsinye muno mutambiwa rafu muno vane basa nazvo nevoenda voya nekiyere kana ndasiyawo okay vane muno vane basa nazvo here unoti kana uchinge wamuona fesi iwowo achikuziva kuti unogara munomu unofunga kuti pane pachakusiya uri mupenyu handi unenge wamuona anotokumupfudza anokuraya hanzi inoita mari stand ikoko maybe we can help you stand hanzi 1000 Caston Nyamaropa hanzi 1000 stand isina kuvakwa iye ozotenga mukuku wake oisa ipapo hanzi 1000 hanzi my comfort may your cup overflow you are doing a good job sisi yatita 12 likes comment yapo kuti nita mari stand kuda tingakubatsira inoita 1000 guys iri kwe 1000 aripo but anononoka manje 1000 kwanika anononoka saka inokurumidza kwanikwa ndeipiyo stand yakatovakwa kare zvizodhura zvema 8000 inodhura zvedei zvazvidai yanga chiti at least ndeka 4 kana ndakabata ka 5 vanhu towedzera paiitawo zvinoti dei yanga iri kuti uno ndakabatavo iyi toti hai ora ngatiparida 3 guys ngatiitei 3 konde towedzera woindawo navamwe munoza anditi uyu munhu ari 1 my comfort imi kana mainda uyu munhu ari 1 ushu andika kana mainda imimi obvious mune mhuri saka makatsvaka pakati kurei ndosaka price yakasvika ikoko hanimaona saka uyu anoti akangowana pake pekuti anenge ari 1 chete handi pekuti wo anozongesawo kana fence kana pamwe pane pachitoni fence kudara pari 1 poti anongesawo mukuku wake chiro kaita 2 rooms 3 rooms idzodzo but munhu ari 1 hanimaona imi motoda futi nepebusiness saka makaona pakuru pa hanimaona haimbosviki ikoko haisviki haisviki vari kumuvha mai vakamufoti vakumuvha vakawana pane mvura payadhi pane tepu because kuno kumazvionera kuti mvura inoenda kuzasi uko izvozvi vari kuwachapa mvura vatotuma vanhu kunotora mvura onai washeni saka vanhu vanoenda nezvigubhu vanotora mvura vodzoka vachidii hanimaona aiwa kwete maus guys maranzi kwete maus maranzi anomaona maranzi vanoda kumubatsira guys munondibata ndokupai nhamba dzake munondibata mundipawo nhamba dzake but zvinenge zvakanaka kuti tikamuwanira zvese kana mai comfort ava kanowana panzvimbo panenge pari reasonable kana mada kuti tifambe naye timubatsire handitika totenga mukuku wacho tonomutaridza kuti mukuku nokuti uyu pingi unogona kungodla mari pingi unomwa uyu unogona kungomwa pingi kana ngodla mari uyu pingi anogona kungodla mari haana shuwa pingi notowana ave nemamaplans
Pingi uyu. Pingi anenge achida kungotengerwa uri mukukonzi mukuku tawana Pingi mukuku wako uyu. Oh, kids ako ndopo ogara apa. Pingi obva apinda imomo achidi obva agara zvake. Kune mvura at least ikoko kune mvura kune magetsi. Kunokwa kuna magetsi guys. Kuna magetsi. Pingi unogona kuti amesi uyu. Pingi koronyera iri guys, ishurugwi. Pingi uyu. Ishurugwi. Pingi. Kuna pakata zvimwe zvinhu konzi mari yandakaushandisa zvakati. Ndikunyepa here maikafotara ichokwadi chenyu. Munofunga kuti Pingi Ndege ndatoshota. Apa manje kuzodawo pakona. Ndinomanya kuti Kwakaita here. Kana kuti chinganamo. azvikasiri. anoda stendi pari kudiwa stendi guys. Mukuku chero ukavepo handitika but stendi anonoisa paiko mukuku anofanira kuita stendi pacho pane mvura ipapo oisa mukuku handiti fundo zviri kutaurwa namai Comfort pano kuti mukuku inonzi stendi iri isina mukuku inonoka kuwanikwa ndo zvamukutaura inonoka kuwanika handimaona because inenge iri land chete inonoka kuwanikwa iwaniki zvekumhanya asi munhu anenge akaisa mukuku wake kudhara ari kuda kutomuvha anobva atengesa nemukuku wacho ndosaka zvichidhura kusvika nemvura nemagetsi zvese anomaona zvinge zviri ipapo ndosaka ichizodhura kusvika ikoko handiti maona ndo zvega zvingoripo anomaona otherwise dee kuchinzi pane stendi yoga yakadochipa kudaro mukuku haisi nyaya zvitomupa ngavatsvage stendi ikoko paribo. I want to help. Mari havapiwe madhairies ndivo vanoenda kunotenga. Vanoenda kunotenga madhairies ivo Sisi Pinga vanoenda kunotenga mukuku wavo kana kupa mai Comfort. Munopa mai Comfort ava ndo vari kutungamira kuendako. Ndosara nchiti kupa Pingi munopa mai Comfort. Munopa mai Comfort ava. Mai Comfort votenga mukuku. Mai Comfort vatenga mukuku voenda na Pingi votaridza na mukuku wavo gusi wozotudza kuti tawana mukuku pakati toenda kunoona mukuku wake handiti maona zvinenge zvakatonaka. Mai Comfort varipo ava vanotenga mukuku. Munobata mai Comfort. Namba dzamai Comfort ndichatodziisa pano regai tichodzinyora futi pano mubate mai nhingikiri tipe hedzo mai Comfort. No, mai Comfort vanotenga because ndo vanoziva kumaarea ikokoko ndo vanenge vachizaba mai Comfort vanobata mari yacho voenda naPingi kana pakanzwa kuti pane mukuku uripo voenda havo naPingi handika Pingi wogutsikana nemukuku wake kana vati mai Comfort vodi voita zvese noti mai Comfort handiti takazoziva Pingi nekudawo kwamai Comfort takaziva Pingi tichiuya panapa isu tichivinga mai Comfort handiti ndizvo ka ndo zvinoitwa ka takaziva Pingi nekuda kwamai Comfort saka topa mai Comfort ndo vari kutanga kokuinda koiwa aiwa mari mai Comfort ndo vanopiwa. Ndipei namba dzenyu mai Comfort. 074 361 iko ndo maane namba nyuwani 35 mva namba munombochinja 3508 miraitoonza akwana here mai Comfort. Right. Idzi namba dzamai Comfort idzi ndapina. Namba dzamai mai Comfort ndo vanoziva. Mai Comfort ndo vanoziva kunzvimbo kwavari uko guys. Ndo vari kuziva vari kuenda ikoko ndo vanoziva. Namba idzo munobata mai Comfort. Handitika kana taronga pano handiti kuti tikubatsira Pingi. No. Aiwa terai munzwe guys. Mai Comfort ndo vanoziva nzvimbo yavari kuenda. Ina handitokuzivi kana kuto ndosaka ndati musi wandinoenda kuno next time ndikuenda naPingi anonitaridza ina handikuzivi kwavari kutamira mai Comfort handitokuzivi kwavari kutambira kwavari kutamira handi saka mai Comfort ndivo vanozotsvaga vakawana ndo vari kutanga kuinda nzwisisai madhairies vedu imbonzwisisai kana tichitaura mai Comfort ndo vari kutanga kuenda kunogara ikoko handiti saka uyu Pingi unotokuziva haukuzivi Pingi haatokuzivi
handi mazviona Pingi haakuzive Mai Comfort ndio vanokuziva ndio vari kututa iko zvino kuenda kunogara ikoko saka Mai Comfort vakaenda kunogara iko vakanotuta semunhu anenge atanga kututa Pingi haatokuzive vanosvika voona pari kutengeswa handiti noti ndio vari panharaunda paground voona pari kutengeswa and everything vodeedza Pingi handitika Pingi pavachatuta panapa Pingi achavabatsira kututa saka achanoona kuti ndepapi handitika vodeedza Pingi vadeedza Pingi poonekwa mukuku kuti Pingi apo pari kutengeswa apo Pingi akagutsikana handitika mukuku wodi wobhadharwa Pingi ozotutawo nokuti munogopa That's my finger. mesi ndozvandiri kutaura Mai Comfort ndio vanenge vari panzvimbo ndio vanotoziva handiti ndio vanenge vari panzvimbo ndio vanotoziva mukuku chinodiwa ndechipa kuti stendi iwanikwe first handiti no stendi ngaiwanikwe first guys Mai Comfort ngavawane stendi first handiti stendi ikawanikwa muridzi westendi otaugwa naye muri kunzwa stendi ikawanikwa muridzi westendi ndiye anozotaurwa naye kozikana kuti stendi imari handitika right now tiri kungotaura pano senyaya hatizive kuti stendi iripo here stendi ichati mari Mai Comfort anogona kuti stendi yacho iri kunzi 2000 kana kuti 5000 kana kuti 8000 towana ye4000 kana towana ye6000 handi muri kuona then Mai Comfort stendi yazowanikwa handi maona then mari yodi younganidziwa handitika kwakuda stendi yao iwo uripo ndiwe muridzi westendi ndiotengwa mukuku handiti ndiotengwa stendi yachona woenda wono ndapada ndagutsikana pari right handitika yo wobhadha mukuku ndozvandiri kuona inini They said he was curious. but mese Mai Comfort vari kufungidzira havasi shuwa handiti Mai Comfort muri kushuwa kuti 8000 ma8000 shosho hanzi 8000 wakavakwa naMai Comfort edwe Alfred wavarira Pingi kwai Pingi ngambosimuka timuone hanzi saka vamwe vari kuti hati ngatitei $10 pamunhu isi hatina madhora tine marandi saka $10 pamunhu imari tibise hedu $10 pamunhu imari how much is $10 haisi 150 no 150 inogona kuita 150 rands I think inogona kuita 150 I think so inogona kuita 150 kana 200. okay so guys ndimi ndimane suggestion yekuti ngatitengerei Pingi mukuku stand handitika muri kuti ngatite $10 pamunhu handitika saka $10 pamunhu chitsvagai munhu anobata ma$10 aya imbotsvagaiwo munhu ari different anobata ma$10 aya yanzi 200 rand okay saka 200 rand pamunhu 200 rand guys tsvagai munhu anobata ma$200 rand aya tese totumira ma$200 rand edu kune munhu iyeye youngana 8000 painenge yakwana 8000 munhu otuza kuti 8000 bvo yakwana handitika then totsvaga stand handimaona tobva tatsvaga stand saka 200 pamunhu ngatimbotsvagaiwo munhu adifferent tine hanzvadzi vaivaya hanzvadzi vanozanzadzani Victor hanzvadzi Victor vari kuJoburg vaivaya hanzvadzi Victor chawatama vari kuJoburg ngatipei hanzvadzi Victor kana Victor kana Lorraine since achimbobatawo dzimwe this time tikambopawo munhu wechirume mudiaries hanzvadzi Victor vaiva varipo animaona hanzvadzi Victor vaiva varipo here panapa hanzvadzi Victor muripo here tivakuonei vanhu then tipe hanzvadzi Victor ava tipane maresponsibilities tese mene ndivatsvage ava tipana maresponsibilities tese handimaona hanzi ngaide kuna Lorraine but hamuoniwo kuti Lorraine musati musi wanenge asipo tichapa hani guys ngavaite 2 vanhu vamatreasure aya matreasure ngaite murume nemukadzi Lorraine panenge asipo toitawo umwe munhu aripo handitika yes Lorraine is trustworthy but todawo umwe munhu wechirume handiti kuitira kuti kana Lorraine asipo Lorraine munhu wechisikana iko zvine zvaanototaura tani maplans ake kuda kuzorelocate achienda kudiaspora uko muchasara modi muchasara woita sei ava hanzvadzi Victor varipa ava hanzvadzi Victor ndakubvisa namba yaMai Comfort ndimbopina hanzvadzi Victor ava hanzvadzi Victor varipa ava hanzvadzi Victor variko still vari kusaidi kuna naLorraine ikoko vari kuJoburg ikoko kuhanzvadzi Victor ava tombobatawo hanzvadzi Victor ava
Right, and that's the Victor vari pa. Saka ina handichaziva ude onai zvorwadza onai vana rubva kumvura vana rubva kumvura onai vana vari kubva kumvura guys saka inini hangu ndatofara chaizvo chaizvo because onai ndatofara vana rubva kumvura guys svika everyday vana vachidai so by the way aiwa regai vainde kunhingikiri regai vainde kunhingikiri regai vainde kune mvura by the way waneta waneta serious shame kwakune line 1 month. Why? Anzi phone number za Victor. Ku UK kuna Cheripoki agara ariko. Cheripoki agara ari ku UK ariko ku UK Cheripoki. Ariko ku UK Cheripoki. Cheripoki agara aripo. F8S Melly, read my comment mumoyo. Iri kupi mina ndione Melissa. Handisi kuiona ini comment yako. Inya yeko ina handisi kuona ma comment echo ziri papi yatangira papi right maybe. Okay, ndaiverenga ndaiona. Meli zvako Melissa futi iwe. Melissa unodogwara chete unopenga iwe. Alright Melissa. Pakanaka. Pakanaka Melissa. Alright Melissa pakanaka. Hey, Comfort. Comfort. Saka anjadzi ndokumbirawo number Victor ndokumbirawo ndinyorerewo number yenyu ka anjadzi Victor. Ndinyorerewo number yenyu comments section ndigare ndakaipina. Hanzipe number dza Cheripoki. Manje number dza Cheripoki handizive nemusoro ini. Dziri mufoni mangu handizive nemusoro. Victor ndipewo anjadzi ndinyorerewo number dzenyu comment section ndipine. Ndinyorerewo number dzenyu comment section mundidzipine mukoma Victor. Anjadzi Victor ndinyorerewo number dzenyu comment section. Madhairis munodadisa so. Ndinyorerewo number dzenyu anjadzi Victor comment section. Madhairis munodadisa henyu sure maisa smile pameso papinki uyu. Maisa vo smile vedu pameso papinki. Sure uchinopinda ndewana number yacho ya Victor. Uchinopindawo kune mvura nenhingirikiri nemagetsi nemvura. Ublack unochinja chokwadi. Ublack unochinja. Ublack unochinja. Aiwa zvinonakidza izvi. Zvinonakidza. Zvinonakidza. Enda padhuze nechimadhara changu ichi. Chipi? Ndofunga ndachachikurwadza moyo chimwana ichi kuti mwana ungajere ngoya pano. Tora ndoenda nacho kunogume manje vachizvitira zvavo. Shame. Zvangu nacho pavanozopedzerawo ndodzokawo nacho. Shame. Saka mama tojaira life iyo ndofunga moyo kwangu wachipisa chaiko. Ndaitonetseka kuti ishi. Zvondodi. Handiti? I know the feeling kuti munhu anenge wajaira everyday ngofuma chinda kuenda wakusara wega mai mwana. I know the feeling. I know the feeling. Ndaona pawataura musadzi yako yapotsa yabuda. Pawatanga kutaura kuti vari kututa musashuwa. Ndandakamutarisa hangu musadzi yake yapotsa yabuda. Zvinobowa ka. Because ana munhu andakanyanya kujairana naye vana. Wakuda kutochema futi izvozvi. Manje ndakavajaira zingatomboiti. Vanenge sister vangu because sometimes ndikava neproblem ndiye munhu wandoudza nomwe munhu wandikwanisa. Chirega kuchema, chirega kuchema. Chirega havasi kuinda havasi kunofa wani vari kuinda padhuze apa. Chirega kuchema. Chirega kuchema. Wawanigwa nyasha wanonga wachichema wakarivara usingatombofungi kuti ndozvichaitika. Chirega kuchema. Chirega kuchema. Moenda navo mesa unawo nguva unenge watevera ikoko. Uchahosekererawo. Chirega kuchema ako. Chirega kuchema.
tenda Mwari nezvatomuditsira ndikutenda. Handiti. Oh, shame. Handozviziva, you know the feeling yekuti wongosara uri wega, hauna wajaira, unenge wangoti duku, pamwe mamuchisera muchiita henyu mako henyu muchinyeya muchidi apa, unenge wangoti duku uri one asikana. Havatombonyeye munhu kazhinji vanhu munhu anotodzidzisa manje pane chakaipa. Ndori vangu seshamwari munombotaura seshamwari munototaura munototaura muchitodi vanovaka manje. Saka wangosara uri woga wangoti duku duku yeshi zvinenge zvonetsa. Don't worry, unoteverawo manje unotevera. Handiti watoona vadelegeta munhu wavo kati no toda kubatsira mari ngainde kuna indaramba nemaresponsibilities akawanda ngavainde kuna nhikikiri kuna vanzadzi Victor, then he will take over. Vatombozorodzawo Lorraine wacho wedu ema up and down anoita Lorraine munozati mwana wechikoro here mi guys. Lorraine mwana wechikoro anopota achienda kuchikoro, dzimwe nguva totochitomuomeserawo asi nenyaya yekuti anotya kurambira isusu madhairis anoti ndoita but anoenda kuchikoro manje. Lorraine anoenda kuchikoro, so hanzvadzi ava plus Lorraine transport dzimwe nguva tichitomuomesera tichibvisa mari transport udi zvino hanzvadzi Victor ava vane motikari yavo tikangovakumbira kuti hanzvadzi Victor pakati vanomhanya, handiti maona vanomhanya votoenda kunoita zvatenge tavaudza. Saka tikaita 2 murume nemukadzi vakashanda pamwe chete, Lorraine akashanda namukoma Victor ava zvinoita, vakashanda namukoma Victor ava zvinoita, Lorraine anomaona zvinoita. Hanzi I'm here today, Lorraine is here, all right. Lorraine achishanda namukoma Victor vacho vari 2. Lorraine namukoma Victor ndiwo matreasures acho anziwo matreasures acho ekujobek kokoko. Lorraine namukoma Victor vanenge vachitaura vari 2. Anditika Lorraine na Victor, one of them vari 2. Lorraine na Victor, Lorraine namukoma Victor vari 2. Either Lorraine kana Victor vese vari 2 vanoshanda vari 2 vese vari mujobek, vanongochera pakanzi transport vanongotorana kujobek ikoko voona ikutamba. Ndizvo vambouyawo kuno kuRustenburg, ndakavaindira kujobek last time ndakadriva kuenda kujobek. Ndizvo kana vapedza mavapa task yavo vauyawo kuno kuRustenburg, ngavashande vese vari 2 ikoko. Hanzvadzi Victor na Lorraine ngavashande vese vari 2. Moreover futi vanozivana, takaenda tose kwana princess uko vanozivana, takaenda tose kwana princess, ngavashande vari 2 vakadaro ikoko. KuZimbabwe tine team Zimbabwe iri ikoko. KuZimbabwe tina Apostle IK vaya nevasikana vaya vari kujobek vari kuZimbabwe kuHarare uko. Handisana tomboziva panotoendawo kuZimbabwe totombondosangana navo because vese hapana vandoziva, totombosangana navo. Saka team Zimbabwe tiri covered, team Jobek tiri covered, team Cape Town hasati apinda but tichapinda team Cape Town tichabatawo Cape Town ikoko. Team UK we are covered, tina Cherry Poki. Team America tiri covered, tina Brian Bubu antimaona. So tiri bo team Durban tina Apostle vanza Apostle aniva Vena, Apostle Vena. Team Durban tina Apostle Vena anmona. Saka tiri covered kwese tiri covered. Australia tina Sisi Gladys, Australia tina Sisi Gladys. Saka we are covered. Ngavashande vari 2 mukoma Victor na Lorraine. Hanzi naEiba kuteam Dubai ndiripo asi tasingatata kutomuziva but takutobata zitawo yeIba andimaona. Saka Lorraine ndichakufonera ndisa 3-way call naningirikiri. Nolin, I don't think so but I'll talk to them. I don't think so. Ndaona murume wangu akatarisa pa, my husband is watching. Ndaona timu rakati, ndaona murume wangu akati watching apa. Saka varida kuona mwana uyu ndofunga varida kuona comfort iyo baba iyo. I see my husband is watching ari pa live. My husband is watching ari kubasa ari pa live. My husband is watching varida kuona comfort. Ndoda kuzopinda ndone comfort. Uyo comfort yo ana Kelly uyo comfort yo ana Kelly. Ndichakukandira team Harare but ndakaisa mapictures eteam Harare. Team Harare iripo, ndakaisa mapictures eteam Harare but ndichakukandirai. Cape Town ndo yatisina, neBotswana hatina. Cape Town neBotswana hatina. Anomaona. Saka I see my husband. Ndikuona baba wekwangu vari panapa. Baba wekwangu, I can see you. Dhara rekwangu riripo panapa ndikuvaona wochiki. Na Lorraine Mukundu hanzi thank you Bankuru for watching. Na Lorraine Mukundu
Hanzi, thank you for watching Bankuru. Tomorrow morning. Hanzi, thank you for your support Bankuru munotibvumidza. Sure tinokutenda makadi yenyu. Tiripo. Miviri yedu iri nani iri senyu muviri. Anditika. Anditika. Aiwa tatirega tikudongorerei nhasi. Awa tinotenda baba ivava totovatenda because they vasingasapoti vachiti hakuna kwamunobuda muchinda hamuindi. Moti ndinobuda ndichindepi hakuna. But vanotobvuma kuti ndai yenyu no problem endai fambai. Vanotobvuma kuti fambai muende saka totovatenda because he's making things easier for me. Vakadangwesa mitemo yekuti hamuchabudi gedhera hamuchaindi kwakati hauna kwaunoita zvino vekwangu vanondisapota shame ende vanototi kuchauya manegative shoko akaita sei ignore iwe continue doing good. Vanogara chinodaro ita zvaunoita just be honest, just be real. Ramba uchita zvinhu zvako uri straight forward. Usateerere mashoko akaipa because mashoko anombobuda. Usateerere mashoko zati ramba wakatsika because izvi zvikaizvichero neni wacho kuda kutokustopa ndotonzwa guilty in me. Vanotodaro ndotonzwa guilty in me kuti takambokuita kuti uite zvinhu izvi nokuti iyo vaigara chitaura danzi pane pandakambosumudza TV yemumba ndikapa munhu vasipo. Sure zvikanzi pawakasumudza vanoitira nokusingaperi. Gore riyo wakasimudza TV chokwadi kupa munhu TV yemumba kusara tisina TV wapa munhu. Saka zviri mauri unotora chinhu unogona kutora chinhu chaunoda uchipa munhu. Anmona saka zviri mauri andigoni kuzvistopa. Chandinogona ngoita kungokusapota. Ndozowadza ndati ndapa ningi voti wapa ndoti izvozvi chimwana changu chisikana ichi pane pamo patudze panogara pane vamwe vanhu vari homeless varungu vanogara pa havatove negore chivaona 3 days ago akangouya kuda akaenda ndopatotenga akaenda achinotenga tumazimba twavo totutu ndokubva enda kunotaura nabati kuna sisi vacho ndiperekedze ndanotaura neavava varungu avo secho kandotaura navo kuti ndi vanhu vari homeless kanga ndotaura navo ndobva enda angasara nemakoini ake change ndobva asvika kanovapa makoini aya apa makoini aya ndobva ataura navo nyaya ndobva asvika kumasvikanzi mama I met my friends they are staying there, you know them, but they don't have anywhere to stay. They are cold. Can you imagine every day they will be shivering. They are making wallets, but no one is buying those wallets. Can you give them a blanket, my blanket? No, but that's ignore. No, but that's ignore. No, but inda kuna dedi vacho vakatarisa. Mbana dedi vacho. Akati dedi. I told mama, pane shamwa dzangu dziri hapo, but they are old people. And tika vanovata panze. Vanodawo mablanket ndoda kumbura kwa blanket rangu ndidochina nobva vati ndichaudza mama umbava yakanditi zvikanzi manzwa here kuti mwana tikudi ndikati nyaya zvikanzi nyaya yevanhu vanogara pamashops apo ndikati akataura zvikanzi saka mukati kudini naye ndikati ndakangozvitora simple handiti mwana aringotaura zvikanzi alright nezuro nobva adzoka futi zvikanzi mama saka when are we going to see my friends I want to give them did you say I must give them that blanket munozati ndakabva ndanzwa mwoyo wangu hana yankurova ndikati mwana uyu handisi kuziva kuti chichikutaura mari izvozvi tichiuya kuno kwamakuseni blanket rake akabvisa zi2 in 1 rake pambedha anga toripeta ati kuna anti vari kumba petai blanket iri ratopetwa raiswa ndatozomanikidzwa kutora rimwe kuti aite 2 mba atora juice yake kuchikoro 2 liters vanhu vaya vana pavanobika vanorarama nekupiwa nevamwe varungu vari pavazvimashopi ipapapo hanimaona ndobva ndati zvino vanhu vaya vabiki hakuna chekuti tingavapa kuti vabiki kana pekugeza havana tabva nepo izvozvi so ndobva ndatora matindi staff anga ari mumba tabva nepo izvozvi so vachivapa ndikati mwana wangu zozvikanzi takamuona takambotaura naye kaka kasikanaka tabva nepo izvozvi tichivapa machira aya nechi hanimaona ende vafara zvisingaiti vafara vanongogara ipapo vanongovata ipapo ndopa vanongogara aiwa vatengesi nokuti chando ichi iye paanenge achienda kuchikora nitovadongorera everyday ndofunga achitoona kuti vanhu vaya vamuka vadi vakagara vari kubvunda saka aitoona hake antoona zvikazozvitaura zvakafanana newangu yashakira uya handiti akati ndapa hembe dzemusikana zvikandoda nomupa ndoga zvino vari kuenda kuchikoro mumagiri 7 ndikati tichozowana nguva yekuti tinoindako zvino mutamarini saka kutoito nguva yako kukunyuwana kuzinda kuchikoro ndizvo zvidai murizi wacho aripo achiya achipanana navoga dzakarongedzwa kudai dutu asi kwakaindo ndichanomupa ndoazivi zita rake ndichanomupa ndikati tichazoindako wonomupa ndinoenda kuchikoro vane mwoyo wenyu vese
vane mwoyo wenyu vanorwadziwa kudeta apo skam. Hey, come chandikubati Comfort ndakwenda inu yandikubati kubesa ndisekelele usandisekelele uchandichekelele Comfort uchandichekelele uchandichekelele moyo munyoro unobva nawo uri mumwana mudiki. Unomdzisa mwana anotodzisa ari mudiki anotoona ari mudiki anoona ndiri anoona muri mudiki papa kuti zvamunoita anoona zvandototezva ndotoita zvingave zvakatoipa ndotomona chiteedzera pafeya chaiko chaiko zvandotoita zvakatoipa chakumwe musi dzanguve nganzita kutaura idzi izvo zvemumarodhi izvi umwe musi tiri kutodhiraivha tiri kufamba umwe munhu ukudzisa mukadzi wake wodhiraivhing murodhi yandaifamba kuda kunorovera pamotikari pangu naye mukadzi ya ndakabuda nehasha shungu chaidzo ndobva saka ndogara nebhoma yangu iri umumu ndobva ndatora mboma iya kuti hakotonogwiwa soku akanga achiona handaiti naye akanga achiona tadzokera zvikanzi saka mama you wanted to fight with those people ndikati yes because they were going to kill us andiona zvikanzi then you must teach me how to fight also munoona ndakafeela guilty mubvunzei zvikanzi then you must also teach me how to fight. Ndakabva ndanyasana kuti mwana anotedzera zvese anotedzera live idzo dzandoita idzo chidzika idzi live pachokwadi chepe live iyi anenge achitobaya foni yangu iyo yanotora obayawo live patani anenge achiti hello guys, hi, how are you guys, hi guys, what my name is Kelly, what achita make up live ipapa aripo iyeyu anotori ne7 likes dzake dziri kuYouTube uko ane 7 likes dzake. So you said one day when you said you wanted me to teach you how to fight. Why? Tell Mama Comfort. Why were you saying, Mama, teach me how to fight? Why? Because I want to fight someone when they bully me. When they bully you? No. You don't have to fight. But I told you that you don't have to fight. Because you saw me wanting to fight with those people. So you wanted to fight. They are going to kill you. They are going to kill you. None. Nganzisewo saka zveshuwa zvatinoita vana vanenge vachiona zvatozotaura zvatinoita zvatinototaura zvatinodii vanenge vakateerera vanenge vachitoita vachitoti zvakanaka mufunge anomaona ukaita zvakaipa vana ivava vaka sometimes uzosvora vanhu kana kusvora chikoro kana chika ndiwe dambudziko kafungwa kaka kokuti ngandingorwa anomaona saka Comfort, bye-bye. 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 Ita bye-bye. A sweet child. Kubva zvakasvika karamba wachitinye. Haiti zvozvo. Haiti. Ukanza achichema vane vamusiya mumba wega. Anditi? Akana ane vanhu kudai hayi. Comfort. Shame. Zvino baba vacho vanenge voya kokoko? Saka vanenge votevera ikoko? Pavanenge vachida kuona mwana zvasiyana nepavange vachiti madira Georgina pano kana vachingozoramba vachirangarira vakasazokangamwa zvachose kuti munhu unozoneneseka nechimwe chazvo chikuru chikomana paweekend vanopota chichitorawo chichingoendawo kutambawo ukoko zvikanesana baba anototaura kuti ndoenda kukwidza. Okay. Unoti ndandovata unoko. Ndiye angatozonetseka. Comfort baba ita kuenda Comfort. Bye. Say bye bye Comfort. Guys, mamuona ka vanotoronga zvenyemari dzako vachana pana chanteerera kutopana namanhingiri £10 nemachiko ndichagokwana papi hapana chatombonditeerera zvandikutaura panapa vanhu vatove busy nekuita madonation mucomment section tichazongonzwa naivo kuti vasvika papi techingozokudza ndine nhamba dzakoka chipa sekuru ipa indanovapa kumota uko indanopa sekuru kumota uko kuti vanyore pafoni yavo vanogodyera kuti pingi You want to take him? We will take him now when they are at their new house there. Then we'll take him. Ne? Then we'll take him for the weekend, ne? Mwana wenyu mamuona ushu. Mwana wenyu mamuona guys.
My comfort. Kwanzi izvo titange takubvunzai pana chiti comment ya kuti imimi muchinda kuningirikira hamusi kutiza here musikana hamusi kutiza muri kuwirirana imowirirana naye zvakanaka kwai nokuti munogona kuti uda kumubatsira kutenga mukukupa mwe my comfort toti ini zvandibva handiti oka alright kana yakadaro saka yakanaka saka ngachitsve guys bhora mberi guys kwai pakanaka patsvene hapana dhiri tinotowirirana zvinhu munhu ari bho kungoti wovawana pane mvura yesiwe yesikani saka kana muchidawo shamwari yenyu kudhize nemidenis bo vanhu vangonyora musvikaimborenga komende tanga imabvunza my comfort vari vega kuti pana here zvavo kuti vanomudako here pamwe kuti anenge vane manhingikira avo zvichizotinetsa mangwani isi vatoziva ndi my comfort saka ndakubvunzai saka my comfort vati bo guys vati bo saka its solved bhora mberi saka its solved guys bhora mberi ana muda hachemi mwari unoona mwari unochengeta mwari unochengeta anzi akura and is very healthy vedu chembere dzakaita sesu tibvirei zvedu chembere dzakaita sesu imika kwanai comment section kwanai mwana wei machembere masere edu iwaya kwanire zvedu handiti vedu vakutomitiswawo woti mai vomitiswa baba vomitiswa mwana vomitiswa imi kwanaimi kwanaimi comment section mwana vomitiswa iwe vomitiswa imi dzikamirei zvangu wakuindisa mapamba emwana zvino sisi vari kuda kupa hembe dzavo vaya vanoshama wakutoshamisiwa zvino vanoshama zvokuti tu vanoda kushama saka teitongoyaiwo naye ikoko tiregai tifambe isu tiregai tifambe tandiwawo paya patakapesera kubva kuno pinga titi muye nezvibhotoro ndo pakabva pavhariswa doro vavhariswa doro kwandopa zvakabva zvavhagwa here taigoindepi ndopa zvanga zvavhagwa hatodiwari chete pa1 year yake pa1 year yake uyu tinotoiita 1 year yake tinotoiita chete babai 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 ndafara zvokuti babai hamudonedzi babai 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 chiregai tifambe isu bedibwe denda handisina zvandoda kumanyira kunoita denda gara kusvika kuona kugete kuonakidza musiwa kugete kofadza uku manje mukati motanga kuita 1 day munopedza mukatuta 1 day munopedza here mushaka ndizvozvo ndakupai nhamba dzangu handina oi 064 nidzenye ndatora dzangu choko 64 895 4837 37 mvamasefa ndidzo idzodzo babai watch him kiss her. You want to kiss it? Go and kiss him.
Bye. You want to go with him? Serious? You will come and fetch him. When you come back next? Kwanza goodbye Pinky. Pinky. Pinganesa uyanzi goodbye Pinky. Oh. Kwai sisi mbuka imai comfort show kutoza kupa Sis Melly tindambo andidi tini. Madari zaya. Na ikudana funga tandi mwitiye kumba kwa wana penga my comfort next time ndakuno imwa kumba kwa wotiko koko. Kudana funga tandi mwitindo ndakuto imwa ndo chando andando uya nema keke to vatamwa ti. Asikana musa na boy mimi. Iwe garantia garanza nini? Ana zani garantia? Maswiti ai warimwe rataka mparia. Raka chero garanza nini? Sis Melly. Sis Melly. Bye bye, Sis Melly. Saka next time patinodzoka guys, tiri kufambira kune imwe side achadzoki kunoko. Vanenge vatama anti mazvinzwa. Vanenge vatama. Saka tinenge toenda kunyuwani kwacho ikoko. Toenda kunyuwani ndoko toinda kuzvino. Toenda kunyuwani iko kuya kwavo kwavari kunogara kunyuwani. Ndoko tinenge toinda manje. Tinenge toenda ikoko. Bye bye. Sorry, that's munhu akabata kamera sekuru zvefoni zvavazvigoni. Vanenge vachingotifokasa panzvimbo 1. Havazvikwanisi nhasi munhu ari pakamera. Zvefoni izvi zviri kure navo. Patinodzoka next time tinenge takuinda kunhingirikiri. Tinenge takuenda kunyuwani kwavanenge vakugara ndokwatinenge takuenda. Tinenge takuenda kunyuwani. Patodzoka next time. Dombo iranzika. Tiriko kujoni guys, ndo kujoni kwacho kunoko. Titoriko kujoni guys, we are there. Titori kujoni. Hello. Mtenli guy. Kuda ari bo, tinogona kufura baba kuda chinonetsa nje kuda tinogona kusamuona because baba wake vanenge vaenda kubasa kuya. Saka tikaenda kumba kwacho tinogona kusawana kuda. Baba wacho kuda kana vaenda kubasa kwavo kwavanotengesa kuya. Baba kuda ningasiko. But kuda angari bo zvatinoita nezvo tinogona kutosa baba wacho pabasa pavo. Chete. Togona kutosa baba kuda pabasa pavo. Because kuda vanoenda kuda anoenda kunhingirikiri. Baba vacho enda kubasa saka kuda ninga handizivi kuti tingasvika here because anoziva ncheti baba vacho vanenge vatoi pabasa right now. Ansekuru vane makore mangani. Naijokonia. Zvamaijokonia nikisi shu. Sekuru vane makore. Sekuru kwa mune makore mangani. Sekuru vakura. Sekuru vati kurei.
sekuru vane 34 sekuru vane 34 ndokwatiri kujoni iko kuno kunolini ndokwatiri ndokujoni kwacho kuno ndo joni yacho iyi ndiyo ijoni yacho iyi ndo joni yacho iyoyi musatombonyeperwa zvenyu kuchinzi chichi ndo joni yacho iyoyi musambotonyeperwa zvenyu tichida kuzvita vanhu vane high life vanhu vakadidi ndo joni ndokwatiri ikoku high life my food ndo joni yacho iyi so you see why it's important to me kuti ndakasvika panenge vanenge vachi pandinenge ndasvika ipapo ndifanira kukwana ipapo anomaona usazvitaridze kuti unge uri nani kudarika vamwe because chokwadi hakuna chisikwa chiri nani kudarika chimwe takangofanana hakuna chisikwa chiri nani kudarika chimwe takatongofanana we are all the same takafanana we are all the same ndo joni yacho iyoyi ndo joni yacho iyoyi ndosamuchenda kwandiri zviri very important kuti pandinosvika ndinoda kundokwanawo ipapo handimbosvika unoda kuchita munhu ari nani inde class kudarika vamwe what class because we are all human beings at the end of the day mweya watinofema ndo umwe chete in the eyes of God we are all the same hello muri seiko baba akome baba comfort right muri sei musha kuri sei kuri right maona tabva kuna ningirikiri kuna comfort kune mwana dunguri tasvika ndambobheko vandu taura kuti mabvako vataura ndivandudza kuti vauda kututa futi saka tichavaona kunyuwani kwacho kwavanoenda ikokoko ndokwatichaona kwavari ava ndo baba vacomfort guys kune vangu vachibvunza baba vacomfort vasingazivi ndo baba vacomfort ava ndo baba vacomfort chaivo ava ndo baba vacomfort ava ndo baba vacomfort ava chaivo ava muri kuona kuti vaneka kufananaka ndo baba vacomfort ava tasangana navo parod saka imi muri kusara kuno munenge mopinda bhizi kukwira taxi kuinda uko asiraiti izvozvo chezvirikai at least kune mvura kune magetsi uko kune mvura kune magetsi saka waita laki uyu pingi nhasi anzani uyu bhuru wavo uya takutomutengerawo stendi iko kuya vakutomutengera stendi madhayaris iko kuya saka vataura maicomfort 8000 dzatosakakolektiwa mari adzingaine nabhuru wake nokuti mwana toona every time togara tiona akabata comfort achibebhisita comfort achidii saka zvikangona kuti awanewo mudhuze maanonotevera saka ari kutoteverawo ikoko zvakanaka aiwa next time patenge touya toda ikoko iyeyo wamaitaura naye namba dzake wamaitaura naye pafoni musiyaya mungangoti ndipe namba dzasisimeli anotokupai namba dzangu dzitori pamunhu esanadzo mungangoti ndipe namba dzavaya sisimeli vanouya kunochinga zvo vanotokupai namba dzangu mubva mangondibata panamba dzidzi allright tiri kokujoniswa havana mukadzi ndo vakashayikirwa nemukadzi mai vacomfort vakashayikirwa nemudzimai havana mudzimai vari single zvavo havana mudzimai vari single mukutoona kuti kunoku life is normal ka muri kuzviona kuti life is very normal kunoku life is very normal life is very normal kunoku onai very normal no mask nothing kunoku akutongozviraramira life yavo itori bhoo zvakadaro okay guys tine live na 3 handiti
ita tisina live na3 adi nambotogara nambowadze kurikesheni ngaakonakidza konakidza ndo Johnny Johnny ndo Johnny yoyi ndo Johnny yoyi saka gaiti fure nekakuda kwacho inguvei pafoni pako ava kutodana nazvava nai munotodana namuzi kuti kune korona vari kutodana nazvavo murodhi nai mukuita soro namutsai murodhi havasiziva kuti kune korona mungadana namurodhi kune korona 2052 sure anotodana navo avazivi kuti kune korona kudanana murodhi vanhu munodanira mudzimba mazuva ano kwete murodhi iripo ningikiri live yen iripo ndaisa ningikiri yacho one ndaisa post yacho ndaisa post sandifanira kuti ndimanye kunochaja foni yangu izare before 3 because foni ndiyo ikai yachanda battery apa yashanda battery maseve ndamumorosa muchangani chete ndamumorosa uzoti makadiko maseve isvona maseve isvona lesvi maseve isvona lesvi bonai kuti kunoku normal life watobika huku pamakombo euku parodi life is normal very normal kunoku wakutobika makumbo avo euku zvichitofaya don't worry nhasi ndoshandisa imwe afoni saka ndinokuita live saka iyoyi ndo inenge iri panhingirikini pastandby ndinotanga nekutofonera ivo sisi vaya before live yatanga timunyatsonzwisisa update yavamubayiwa ndivamubayiwa here pane update nhasi oright gai ndikupe update yavamubayiwa panapa update yahanzvadzi vekucanada vaya navamubayiwa saka hama dzacho munhu akafona papaya nezuro papaya achiti ndokumbirawo nhamba ndo first born yekumba kwanasandi mubayiwa uya wokuba mota uya ndo first born yacho iyoiya saka akangoti chingopedza ndobva atibata mubva paitwa conference very fruitful conference call nasisi vacho nehanzvadzi yacho iri kudiaspora uko saka vakati havo vanoda kudi havasi kumisa baba vekucanada kuti vaite macharges or what not but havasi kuda kuti zita refamily ritanishwe saka for that only they are willing to pay mari yahanzvadzi vava yavo handichika kuti vapiwe mari yavo yese back antimaona vanoda kuti vapiwe mari yavo back saka vanoda kuapa mari yavo back saka ndo patakasvika vari kuti vakati ngavaweke out kuti mari yacho yese imari andimaona so that vavape mari yacho back saka ndo meeting watakaita nesuro so far hanzvadzi vekucanada vaya vari kucalculata mari yacho yese yobva yapiwani vobva vapiwa bhiri racho kuti imari then vati ava vari kuda havo kubhadhara for asi havasi kuvasitopa kuti vaite zvavanoda kuita zvinga haisi polisi here isafoni yangu pasaiti havasi kuvasitopa havasi kuvasitopa zvokuti vaite manhingikiri
zvavaroda kuita zvokuripota what not, but just kungoita just the right thing because vakarwadziwawo vakati ii tasingazvizive mufunge munhu mukuru muri munhu mukuru tasingazvizive and no one ever told. Hapana kapotudza nezvenyaya iyi katongozonzwa nhasi kunzi kune live zita renyu makarapostwa and what not ndosaka tauya handitika. So ndo update yani yanjadzibve kucanada neyokwamubaiwa. Otherwise the elder brother, the firstborn, is a very reasonable man, very reasonable man, very reasonable man. Munhu mbaba vechikuru vanotoda kutoprotectawo zvavo family name ravo. Oh, macomments handikwanisi kumaverenga yese, handidi kudrive here nai Messi I'm driving, I can't read all the comments. I can't read all the comments. Kero ndikuda asanda vabata tichazovabata tiri tose nhasi palife. Tichavabata tiri tose palife. Kero nakuda don't worry. Tichavabata nhasi tiri tose palife. Ya 3 tichambovafonera tose. To hamuchinzwa. Indowanzoda zvinhu kuti muzvinzwire mangwana ndikazotaura musazoti Sis Melly vashandurudza nyaya. Ndaida kuti muzvinzwire moga. Handitakatanga zvinhu zvitese. Saka indikazotaura navo. Ipo pepa deni mai vaComfort ndavabvunza ndiri ndoga kuseri ndoti amai vaComfort vati zvakati. Apamboshayikwa naDoubting Thomas anoti nhema mataura navo nguva yaSis Melly. Handi munenge muchida kuzvinzwira. Ndosaka ndichita zvinhu zvacho zvese pakamera. Because mimi muchida kunyatsonzwisisa handiti. Ndosaka ndichita zvacho pakamera kuti munyatsonzwisisa pakamera ipapo. Ehe. Deni nangozokudzai kuti mai Comfort vati kana maindirambira imi. Oh, panzvimbo pababa kuda apa. Baba kuda vanotoripo panapa. Inyama yavo kai. Inyama yababa kuda kai. Tebule yababa kuda. Baba kuda cho baba buda vaindepi. Itebule yababa kuda. Ukadzwa kuda wepa next door. Ndofunga apa itebule yababa kuda. Tione nyama. Tavarusa vaindepi sho baba kuda. Simela ukai papa fa kai fokai oki ekafo oh uyetsa ngiyeno kwako wona ibaba kuda nyama ibaba kuda nyama hii baba kuda ari kuya nyama hii guys nyama hii chi nyama hii guys kubhizi matsatsa uri kuslow nyana akutswani sanje dzobakuda ndavhanisa maya ndakubona tofunga vanhu vaku hanzi kupi uku ndini ndati apa izvozvo ndati ndodai kumba kwenyu ndodai ndikati babakuda ndimbovawani foni yakadzima yakafa yakamheno zvikangoitika inenge yakangopinda mvura saikei saka ndaitoti kana ndikavona pamwe kuda ndichagadzirisa weekend iyo ndikati kaba kuda ndifambira mahara ndinoda kushifta kuya hai nemukadzi uya achichawisana ari kunetsa ati pakaita nyaya dziya dzemalockdown saka pakashota mari yipi futi ndamupa hafu yelockdown hati takaita 3 months tisingashandi saka takawana muine chikwereti handiti hamuna kutaura imi kuti mune chikwereti paya chikwereti changa chiripo hamuna kutiudza imi kuti tine chikwereti taingoti kontinya kaisa hatina kuzati pane chikwereti changa chiripo saka chikwereti ichocho hati changa chiri toti March, April, May hati hatakagara doko tanga June saka mwedzi mutatu iyi mari yacho yaita 1.8 plus 8 inoita mari 1.8 plus 8 tongoti 2 inoita 2.6 2.6 saka ndobva ndabisa hafu saka iko zvino manje ndobva ndazomupa mari yaikwana kuita mari ndakamupa 7 saka oda kunetsa saka ndotoona kuti zvina ndishifte ndachitotaura nemudhara wepapa padhuze nebasa kwenyu zvapo ndawana rumu saka ndachitoti kana zvaingozoita pamwe kupera kwomwedzi woyu
tandaigona kungosanganisa zvimafendi ndaigara ndatobhadhara because yakati kurewo saka mudhara pakati 1.2 yanga yakura kunge kuya wataka kuseri kwamakamanga mapinda kuya yakadarika kusiya kwamama pinda kuya inenge ine chispace hombe because yakati 1.2 ndobona soti pari 9 panenge pari 9 saka vari sei havo vamwe vamwe vari nani kokuda uripi kuda uri right zvakanga hati papa chimboenda kuchikoro wachida kuchikoro darika pamwe vomboenda mwezi vava saka mazuva ano vakanzi vadzoke musi wa17 anditi saka uripi izvozvo uriko kumba unenge ane vamwe ndazeza ndikati kuda ndonomushayiwa kana ndazati pano ndo painyu saka uko ndati misi handi zvikoro zvakavhugwa zvezvikoro vakanzi vanovhura musi wa17 hanzi vauye nemandi iwe nokuya hanzi vauye nemandi lorenu yautenge nhasi handinakutenga masevheti nasi havana masevheti ndaitoti ndichazoti wapuwa nyama igari kubvisire anodya kadodiko gaiti mbonotaura tuzodzoka ndokuonai pano zvinhu zvamusina foni kuendepi kumbasho modzokera kumba ndikubva kunona mumwe mwana watinei kumukuzizo izvoko iyo andaikudzai uya kadiki kaya vada kututawo maweekend vanotutawo kuenda kunogara mene kuti kupipipiko because ikotata vati vabveka nyaya yamagetsi mvura nakasvava kaya vakawana uko kwacho vada kuenda zvinowanda magidzi adzi 8 rand manimi apa akunaka sei yemutenge saka rikaiti diko ndozodzoka bhekwam ko foni yakuda ufa foni yakuda naiyo yakangonyarara naizvezvi nyaya yepassword yake yamene kani makati muunoflashisa inonyaya yengoti zvinhu zvacho zvinowanda ndachitoti pamwe kuda paweekend papa kana zvinhu zvangu zvikabhalansa zvakanaka because maifanoshandisa yakuda iyo kana zvinhu zvangu zvikabhalansa zvakanaka ndopanichamboenda pamukula umwe anogadzira ndopanikamboenda adavo makula vanochaja hanzi mari kudiwa ndivape i2.6 Bridget 2.6 reka nditotora screenshot yako 2.6 Bridget ine nhasi mandidadisa tatengera munhu mukuku we8000 baba kuda mobvisa 2.6 guys izvi zvinonakidza izvi regai ndipine komenti zvonakidza izvi mubve muzozadzisa zvamuri kutaura izvi muzadzisa ikoda kuzotaura panapa then kana da kuteverera kuseriko motenga kudhoja kana tichinge tapromisa guys ngatipromise bhozi munhu anenge achitotiwochi ndabatsirwa Bridget mufovela ndinokutenda singaiti reka ndibve ndauya kuinbox kwako nhamba dzababa kuda maitoshandisa nhamba dzisipiko zvinoimika namapuwa 2.6 baba kuda imochibhadhara apa zvapo mochitobhadhara apa uyo ndezvake uzvo bhadhara yapa bhadhara yapa panyuwani apa padhuze nepabasa penyu pano ndozvandachitoitira kuti panapa zvinhu zvese chero nemakula box angu ari alright hanzi come to my inbox alright Bridget I'll come to your inbox saka it's covered ari kuti ndibve ndauya kuinbox kwake kana ndapedza panapa saka ndobva ndatoenda kuinbox kwake and then ndobva ndadzoka zvinondozati motanga nguva iko pano zvandinoita because hamuna foni ndoramba dambudziko zvandinoita pano ka ndinotanga pano tongoti kutanga na12 o'clock nemapano alright saka ndinongonanga pano straight pano uyai pano mondiwana ndiri pano alright hapana kuipa ndiripo saka saka munhu ndachidawo zvokuona kuda zvino kuda wasara kumba uri kumba vanhu vanenge vachida kuonawo kuda handiti maona ndopaita dambudziko auriko kumba aiwa zvino zvakafanana pandinoda kuuya pacho ndokudzai sei kuti muye naye pano ndozvinonetsa ndokudzai sei munhu unofarira hati kana ndikati ndikauya naye ndinowanza kuti gara pasi manje haadi kugara pasi ndotama nevamwe kusasi saka ndopane nyaya aiwa kana ndauya panapa then ndokozonomutsvaka kusasiko no munondomuwana haanenge ariko kuna mistress vake ndopanofarira saka yapo sorted haisi nyaya ini zvodoita kana mari yatouya ndinoenda nemutinobhadhara tose vanhu vachiona kuti abhadhara imba iyoyo muwani tinotoenda ipapa paimba Ndapo. paseri pacho pane chirumu chakatokura totoenda kobhadhara totoenda tese pari tonobhadhara
Guys, ngoma nyakula kuja vukuzi guys. nyama Imbazi ndo pando uyenda ni mari yacho. musavhunduka Pando yani mari yacho. Sakuri mukuchidai. Isa zviri. setuka Pando kuna kai. panogadzirwa nyama Nyama yakadzikwa. kwete zvokunyema He corona kudi. Corona kuyesanga ile nyama. zvana corona Zvile nyama. zvana corona zvitibati Ngoda kugwadzisa ibateri ziku. Wewe muna corona sabe kubani. Ati zvatodziya. Yatodziya. Yangagara zvayo ichidziya. Sekuru oi. Ukaindibata. Kwa mtisa kubani. Gaiji kuraji uya kubani. Mlaji chindepi. Nyama tengo yakuita kubani ndakuzero kwa nyama. Sube kwa moyo atibakhwe tibakho. Pano kwa moyo Kutakubani ndakuzero kwa nyama kuza kubambura nyama. chinotobhamba Chovamba. Isi zila nyama kudai. pachena Hakuna. pachena Baba kudakega ndine ndodzoka pano. no haiwa Kwai ndinomba ati kwa saka mouya mangwana andizivi ndozore ati ndiye ku e-wallet yake saka ngata uya e-wallet ndokonodzoka mangwana. okay no imunukango Problem amna phone ndoko ya pano. no svika kuma past 12 nendadwa pano Ndikenda kuma charo mukasvika kuma 1 ndi ma pano kana zuva rovira ndipane yazozari muripo. ndine amuzondishai ndendiripo Ndandouya. alright bye Sitaka ndimboinda ndakutobva mbuda kusiri kwanyama. Ndakutova ndakusiri kwanyama. Ndayo. Nyama yakada na. Guys. Honey. Corona. Ngumbu. Corona sugar man. Corona. Kutokubanda siri konyama. Kutokubambura. Bambura nyama. Mama. Utakwa kawe kwa. Mama no kai. Nakayum. Nam. Nanda kupendera. Ndana mama. Ndio kancha mama yangu. Mpa kwa. Corona ndio kwani. Kutakubanda, kutakubambura nyama, kutakubanda kusironga nyama. Uzikizazi. Hewa hakuna business. Hewa andaho kuita. Ngoja nyama. Ngoja machike ngizaza ya kai unanchenga zvona kazvinizvo zvi. Papa. Start no. Spanish akanuna kahe. Yukunaka pepe. Musu. Musu. Kana ngulo drive. Kama nilipika penda mimi. Njaba tuna, nimela musu. Mtoto pesa nyama yangu. Sasa kuna kuja sasa. Mwana break. Amakudanda, abakuda. Ntoma la nyama yangu nisinja kwa corona kutase kwa. Lozo kapano. Bomba. Abang suka angba. Nama lima. Usina Maria chapa. Onenda. Ngono kwa rizao. Ngo kwa rizao. Nyama yoyu. Kwa kuti kwa ngipabura ba mombe. Omunga kwa kuwa ngombe. Kwa rizao.
umkoleta mumbi wako nyama uchila uzizila ungobikaza heno ungobikaza shete ozila ngoma ngokwaleta mazana ngwakwete ngoba ndene kuti corona muzati kunye corona kuna lockdown baka kushanda nuko vandaone kuti kunye corona kunye lockdown kakweteta takale corona azopera ngokupa imali yenu baba kuti nongari kujoni avana kuya bhadhara kavhabwa bhadhara kavhabwa ngabhadhara sikavhabwa mari haiuyi mari noyani ndingondikolesai handaita pada bakuda bakuleta aimatona bakuleta ungazoza ndichakupera lockdown yapera because ndazinamira mushi amanondatokoleta ahamira mushi lockdown kapera zvapawo nyamani nakazvavi maiwe tell you are you going to finish it? If you're going to pay this money, are you going to finish it? You can give me so that I can finish for you. Good. Pets regularly. I got pets. I want this. Dambura nyama. Kumanda heko. Ya kuvanda heko mwa masingo kutaheko. Masingo kudikwa. Masingo kutaheko. Masingo hilira. Utakuvanda kusirwa dendere nyama. Utakudambura dendere nyama. Ha. Ojo pesar agora não dá dia para. Por isso. Mas ndos cantido ando tenga tuma wales kusupporta. Nditenga conditions madaris ka. Conditions madaris jo na wallet ndotenga tu kusupporta. Ngo supporta. Kutoone mare chingwa. I'm the 100. Ngo tenga utuma wallet. Mahaba wari nguva. Kutoone uchekula. Because siona itungoita kudambura nyama. Kudambura nyama. Wanda seri kwayo. Kudambura seri nyama. Iyo iko lockdown. Noti dei kadogara iri kwa lockdown iyo. Kuti atininku shokweta zaraita na mbakuda. Ntingo ati nchakupai. Kuna lockdown baba kuda atmosphere. Nchakupai. Owo chingovanda zvako seri kwa kumagisa tsai. Kuzona kakana iwe spice chinonaka asi panodzoka cha kuti ndifungidze ndimbowafunza spice ndeipi ndizvigoche kumba muzvonaka izvi. Yes muzvonaka izvi. Mabhu handichagoni nekunakigwa nenyama. Handichagoni. Ndaandaona kuti mwana angaipedza akakurisa. Mwana angaipedza akakurisa unoti achimudlirawo. Uchimudlira mwana angaipedza akakurisa nyama iyi. Thank you my Jokonia. Thank you. As my diaries and as my daddies, I want as my daddies. Well done to you guys. Kudos to you, my daddies. My daddies. Baba kuda wana kutiudza paya patakapinda tone chikwereti kumashure naimi. Kozva vasina kutudza mari votaka kutoita vakatanga kuita zvebusiness vachiziva chikwereti havo zvavo. Ini kudova bhadharira kuvapinza mumba nyuwani murumu nyuwani iyoyi. Izvo vari chikwereti havachatiudziwo zvinhu zvababa kudawo futi. Uchitauri kuti ndechikwereti. Zvababa kudawo. Madadiaries vari pafadzwai. Atitongoti madadiaries ndakunyatsa kuzivai zvangu. Ndakukuzivai ndakupiwai. Andichanyanya kuvhunduka nemi because mune genuine love chaiyo. Genuine love. Ende moza zvinoita Mwari so. Munoza zvinoita Mwari so. Mwari vakangonaka so. Mwari vanoshamisa so. Munoza
vanhu vaive vari feki, vanhu vasina mweya wechokubatsira. Makambozvinotisa kuti ndio vanotaurisa. Munhu asina kana sendi raabvisa kana panoda kubatsirwa munhu, kana mbonyorawo mucomment section kuti ndinoda kubatsira, ndo vari kwiki kuti mhanya kuti mabirwa mari, pabiwa mari, padyiwa mari. Moziva kuti ndasingato Bridget Mufovela ndasingatomuzivi. I didn't even know him. And ndasingatomuzivi. She's a silent diary. Ndasingatomuzivi. Anoona. But ankonzwa mweya wekuti rega ndinobatsira. Ndingoona anondika chitoripo zvake akaona. Atichovazivi. Vanotaurisa tatovaziva tana ningi ava varipo manoise makers. They are there kungosimuka kuti vangoda kutaura zvavanisingataurisa. Wozobvunza kuti kwai wakabvisa mari, ora pa mari yari kuti takabiwa, yakabiwa papi? Chimbotudzopa yakabiwa kupi kwacho, wakabvisa mari. Tikupe mari yako beki yauri kuti yakabiwa yacho. Aumuona achitaura. Atauri. Atauri. Anongomhanya chite kuda kungoporongerana nenge achibatsirwa. Chete. Ndosaka mazano chiti delay nemunhu anoda kubatsirwa straight. Saka mazano vakanyarara nyaya yekuti Melly unoba. Because ndinoti aiwa kanamba dzemunhu idzo. Delay nemunhu wacho straight batai munhu. Mupidire nemunhu. Saka mazano hakuna mari inodliwa naMelly inobiwa. Because taitonzi iwo ma 10 cents iwaya, ma 10 $10 iwaya atetichikanda, ma 5 pounds iwaya aya. Pamaningi anenge akadhokana nevanhu 5 mufunge konzi yatobiwa yadyiwa. Maona ka the reason why ndakati imbomirai kuti mundipe cent rinoya maoko mangu. Cent ngariende straight kumunhu amoda kubatsira. Makazviona ka? Because my name was being tarnished all for the wrong reasons. For the wrong reasons. Police, police ngaindisiye ndikutara pafoni ndadiko kurobot rakavhura. Oh, tufapinda nemukati memeje titore ndikiri chebe yedu ya. Aiwa chebe first. Andinde apa. Mona. Ichokwadi, sitana rakatanishwa imi guys, sitana rakatanishwa. Rakati hapana kana V11 inonzi yakabuda, but sitana ingotanishwa kunza akaba mari imbavha. Imbavha ndakatonzotetelisha sinesura chitaura kuti anzi Melly imbavha ihure imbavha. Ndikatoseka hangu ati izvo. Inga zvakaoma unondishurira. Uri wopusa imba yangu chitipa Melly ihure. Naimi. Tiri hure ndakahura nani shu. Ndakangoseka hangu ndikanyarara ndikati zvimwe ndizvo kungotarisa. Amene Mwari vachapindira ipapo. Andimaona. So wozomupfuza unondichiomba wabvisa mari ndipapi pabiwa ndipowo pari kunzi pabiwa. Uya nemunhu ari kutakabirwa mari, uya naye pano munhu abude asi kungoti pabiwa mari. Vanhu vanotobvisa mari dzavo vanenge vakatozvinyararira. Ndosaka ndakati delay nemunhu. Ini ndikaidentifya pana need ndongoti munhu uyo guys, ipai munhu uyo. I'm surprised kuti why musiri kuti vanhu vamuri kupa mari vari kubama, vamuri kupai vachipuwa mari straight vari kuba mari. I'm surprised. Mama kangotageta Melly chete. Melly ndiye wamama kamirira. Ko vamwe vese vari kubatsirwa vachitaura ika kuti aiwa Melly ava vanhu vapi uyapo amari uyaba ushu. Aiwa havana basa. Melly ndiye ane basa, ndiye anotabasa vakomana. Mari yacho, mari veduwe. Vakomana ka. Hede. Hai. Unoti ndine mbori nebasa nazvo here? Messi. Nyasha, andina kana basa nazvo ndingotarisa ndotoseka ini ndichiziva chokwadi. Chokwadi chinokusunungura anoziya. Chokwadi chinokusunungura. The truth why pasina V11 rinobuda kana 1 because the truth will always set you free. Chiro katonzi hure kwe pagoshaya kana murume 1 naye manomboni nyoro kuti ava ndakaura nawo ma V11 aya. Asino uchingwe hure. Wani murume anongoti sure ava ndakadora na baba. V11 ravo iri ndauya naro. Kana 1 mvande lake. Zvapanenge pasina vanhu. Aiwa Delicious handimutedzeri because zvangu ya musoro make ndo zvaanongotaura panguva iyo. Delicious ndotosekawo zvangu nyaya dzake. Because zvapinda musoro make panguva iyo ndizvo zvaanongotaura zvake. Koko. Delicious zvapinda musoro make ndo zvaanongotaura. Saka ndinongotoseka zvangu. Because zakadango kuti edzi uyu ningi chakazodai aunakigwa. Tumela osiligai? The thing. Hey, kabua. Oh, patu. You, I think, hey, kabua. Ishap. So, wari eki tela kaf. Yeah, what's it? Mix a spoon, Murako Kananga. Ki natural, not tat, Maraki natural. Of attack.
o meta go compare le moriri wa gago. If your hair is not like too much, o kana wa etsa spoon se se 1 or 2 fa, maybe 3 fa. Okay. Le oil bo tsela gore di economics di re pay. Ke be ke tsela mo hair food yaka. Okay, o roketsa yang? I can organize that these things only. Okay. Not really one, or the fair chance really one. All right. Or the tela kamahara, or mix it aside. All right. And empty something. Okay, and then katsa fail. No, the paste after the copan the paste. It's either you can wash your hair or a bit wet. Then you apply. And after applying? Before you apply, make sure on the scalp or apply the oil or the hair food. The oil or the hair food. Yeah. Okay. And then the paste on the hair only. Okay. On the hair only? Yeah, if you kind of reach the roots, one relax, but can over a month. Can go 2 months to relax, but I'm not all soft there. Yes, I'm a bit soft. All right. Yeah. So if you are kind of feeling more roots in your like here, you can apply from here. Yeah. Okay. Then you cover. You can cover with a plastic. Shower cap. A shower cap, yeah. For how many minutes? It's up to you, but the longer you stay with the mixture on, the longer the it more takes. it penetrates All for right. greater results. All right. So now I usually get like even 2 months, no, you got 2 months. Just to get happy, the day no for because I have to rush somewhere. Get happy and again mixture for 2 months, 2 weeks. Not the whole day. Yeah, even a week, even Okay. weeks, even Seriously? when I get Haka your numbers, you would see the testimonies that we had. Okay. Of people who would see over a month. So, only more plastic. Some of them, yes. And then again, you can wash your hair after 7 days. I normally, personally, get up like on my eighth day. Get 7 days without washing my hair. On the 8th day, I do wash my hair, but when I wash my hair, I don't take out all the mixture. Fella for my scalp to breathe. All right. You understand? I get in the shower and I get up a fella for my scalp so I can say, breathe and I reapply. Oh, that means those next 8 days, that Yeah, Mary. shower cap. Unenzo spray a clean water. All right. And then unenzo apply a oily. I agree. You plait your hair. Is that a card? No. Oh, you plait your hair. I normally get patamuraga into 4. I apply gore ke khona apply hantle khwetsa ke a loga ne ke a loga usually ke raka wood and ga ke tlo tshasa like in the process like between first day to 7 days ke tshasa oily like this. Okay. Yeah. Oh, perfect. Even on the hair I make spray metsi fela a clean ke tsa an empty bottle ke tsala metsi a clean and then I spray all over my hair and every day or on the 2nd day Kor ke jumpa 1 day, tomorrow I apply, ke jumpa, the other day I apply, yeah. I would like to bring the results. Kitla ka tsona. I've waiting. Kitla ka tsona, serious. Thank you, ne? Sharp. Sorry guys, that chimbo tora zvada zvevhudzi zviri kutengeswa izvi. Iyi yakasiyana yainhuwi izvi. Haisi iye black yaya. Ndeimwewo ingori chebe yevhudzi yoyo but ainhuwe. Ndeimwe yakadzikama so. But ye black vanoti iri more effective than ishi. Ye black vanoti iri more effective than iyo ishi. So I had. Asana mbo try ndota nganda try out. Vanoti iri more effective. Ye black yaya iri more effective than but hanzi ainingikiri ainhuwi. Ndosaka vanhu vazhinji vemuno vachishandisa. Don't go try out mu natural hair yangu mumu. And that language is sex. Inoshanda ere kudzinyika. Ndombochaja foni yangu chero ndakasvikira hangu nhasi zvitori bho handina chekuita ndogona ngosvikira hapana chekuita nhasi ndogona ngosvikira palife
saka nani chiti anditi munoona zvandaitaura the other day kana muchikurangarira ndichiti vanhu vanotaurisa makambozviona kuti timu rinotaurisa most of them ndere kuSouth Africa. Timu rinotaura nyaya dzokuti pazobiwa pazodai pabiwa mari munhu ingi mbafa ndere kuSouth Africa. But you see what is happening now. Vanhu vari kubatsirwa ava vari kupi? Vari kuSouth Africa anditi vari kubatsirwa neni here? No, vari kubatsirwa nediaries, right? So patimu rinotaurisa iro riya be it uri paseri uri kuseri kweghost kana kuti uri real account, mangwana chinonzi upenyu ndiwo unogona kutozouya pano uchida help, be it medical help. Wararirwa nemwana pari kudiwa mari, warwara ndiwe pari kudiwa mari. Tinenge tichiona nditi takachengeta hedu mascreenshot epawaiumhana uchitaura uchituka vanhu uchidii zvozopa ndo zvinonzi upenyu izvezvi. Ndoda kuti muzive ndo chinonzi upenyu. Mangwana zvobhaja anditika wakuda rubatsiro, then you come here, then you start reminding you kuti kazena musiri mera apa, amusiri makati paibiwa mari apa, pakabiwa mari vanhu imbafa vanhu mahure, amusiri mera apa kazena, takuchikurangaridza. So munoona sometimes tugadhi miromo yedu kwakangonaka, so tugadhi miromo yedu kwakangonaka. Handisi kutombonyepa timu rinonyanya kutaura kuti pabiwa mari pazodai itimu rejoni racho rinove ndo rinoda rubatsiro kazhinji kacho. Munoziva kuti sofa asati ambobatsira kana munhu wani weku-UK atisati, wani weku-UK atisati, so far asati ambobatsira kana munhu wani wekuBotswana hatina. Ingori team SA iri kubatsirwa neteam Zimbabwe, team SA neteam Zimbabwe chete, but tisi tinotaurisa. So ameno ndangoti ndingozvitaurawo. Tinotaurisa mazimba especially emuSouth Africa yo edi sure zvakoloreni munhu you know who you are, so you ignore zvizhinji izvi. Notidei kutaurwa kwaiuraya dei tisina kuvhara, tatove simbi isu njanji, tatove nhinhi todosekerera pakatoita 2 weeks isina kutaurwa ndoti nai Mwari Jesu ndichiri kurarama here, because tatozvijaira ende chero kutozvidhifenda. Aiwa tichazvidhifendi, unongonyarara kuzvidhifenda kunani. Munhu nemunhu ungangofunga zvada, angofungawo kuti aiwa ihure ndikoko, ungoti ndiri hure racho wodii, afunga kuti imbavha, ungoti ndiri mbavha yacho zvinowoti kudii, angofunga kuti vakauraya munhu ndizvozvo, unongoti ndakauraya zvowoti chiiko, ndo zvacho uchingoenda chakadaro. Because munhu haungamugoni, haungamukwanisi. Asi chiripo nje kuti hatitombositopi kuita zvinhu zvatinotoita because of munhu papo kunyepa. Ati kuti chasitopiwa nemashoko, never. Never. Mashoko akatotikuta isu hatina kana basa nawo, because mabasa ako anongokuteerera, chokwadi chinongobuda pachena pakupedzisira. The truth always comes out and the truth prevails. Fair. Ishuwa munhu haungamugoni. Vedu inini maghost chaiwo ndakapiwa ini, akatonzi kwai pane proof yekuti kwai maghost akaloga kuRustenburg. Ndakafa nokuseka. Munoziya ndakati mva ndamirira musi unobuda V11 racho tinyatsoona kuti akaloga kuRustenburg papi. Nanhasi takangomirira nhasi tikatonzi matoripotwa kuInterpol, tikatozara Facebook ese uchinzi vari kutoda kuzosungwa neInterpol, tikati ngaiuye takaimirira. Nanhasi asati taiona kudai chiri kuuya, kudai akavharirwa necorona, kudai ichauya kana corona yapera amene ikoko, takatoimirirawo. Toda kutoiona Interpol inofambira zvematushi izvo zvisina nebasa rese izvi paFacebook, toda kutoiona. And ndodati ndotoida ndokutoti iyo inonzi Interpol ndakatoimirira because ndio ichandivhindiketa pane vanhu vese taura nonsense iyoyo. Dei pawana ndotoripota chaizvo kune zvekunyepa muchivhundusirana muchinyepa. Dei pawana nanyatsoripota iwe panapa ndoti chipei kama V11 handimati yakaritoa log in kuRustenburg panambani, chipei ini namba yangu ishi chiri pai V11 tengere ipapo vonyatsoburitsa. Zvino inkuri yakatotaurwa kunzi kwai Interpol haiuyi ichauya rini, nai inouya rini, ngaiuye katakaimirira naimi kana ndimiwo.
kwemema tablets munoita basa rokumhanya kunyora nyaya dzenyu dzefeki chinyora eka muchitaura kuti ko nai muchiva reminder kuti ko takangomirira Interpol iya kwainosvika rini kwainouya rini zvasati asungwa munhu uya asati atogwa ko zvamusati maburisa V11 racho rokuti Melly ndiye ghost Melly ndiye wanga ari ghost chitipa makati 1 yakaloga kuRustenburg chitipai payakaloga tione tiburitsai takangomira nai V11 racho risingabudi V11 rudziko rokuti ndine maghost kuri ndamirira ndatomirira ndawa ini nokumirira V11 reghost iroro rakanzi nderangu ewa tikumbotora mwana vana ava pachikoro sisabva kuchikora madzidza sure guys sometimes zvinoda kuti mupote muchingo uyo murungu uyu unongoita chimudududu chake murodhi munhu chaita sei tangomirira patient I'm waiting patiently kuti naivediwe ghosti rangu riya rakaendera Melly riya muridhongo wakanzi ndeya Melly uya kwai rakaloga Rustenburg ndikati amba Mwari makanaka zvino zvakadai kuuya vakuru veInterpol ngavachisvika ndakatomirira ndoda kuti vatozotaura kuti ashuwa ndiye iyi proof iyi nokuti vaya havashandire zvinhu zvisina proof ka vanashanda neproof hodo havangosimukiri zvinhu zvemarara izvi zvisinangana nebasa rose vanoda proof kana vachinge vatouya vanotouya neproof kuti takubata ndiwe iwe wobva wanyatsosungwa chinyatsosunga ende nini vakatondibata kuti ndiwe proof iyi ndotoita live nchiti guys ndabahwa proof iyi yandoziva zva inini pachangu hakuna proof inofa yakabuda kunzi Melly une ghost kana kuti wakazologa ini neghost kuRustenburg. That will be a very fake lie, pure hatred. Ndakachallenge udhara kuti ndipei ma V11 kuti ndakachiloga kunhikiri unozvishamusika muno iye Melly dongo I would like to believe kuti muri kumusiya mukati menyu ndo maari zvake kati menyu momu ndo maari kati menyu momu ndo maari zvake momu akanyarara but nokuda kuti unovenga Melly kuti kwai kufambisa mbiri vematablet kumba vakatonyora kuti vemafake tablets ava vana zimu wata kwai wabahwa Melly dongo ndi Melly shuwa zira rangu rinokugara nyaya pasi nichiita kutoita serious twai ndonoda kuita ghosting kuti ndohlakudza munhu zvanoda kumuudza pafeya handihli asi kungoti handichaiti izvozvo ndakatendeuka kudhara ndakawanikwa nyasha boiti zvose izvozvo ndakatoiginowa beti ndakatoiginowa zvangu but asi ndakangomirira here Interpol ichauya hayozve uya ichauya ndakangomirira kuiginowa ndakaiginowa kuti ndingadi unozati zvinhu zvinokubataka ndezvechokwadi zvaunenge uchitoti chokwadi zvechokwadi kwete zvinhu zvokunyepa izvo unotonyatsorelaxa kuseka zvako kuvata kuita pisi kuti ava vanhu avanga ruvengo rwacho rwanyanyisa vamwe mani guys let's hope kuti tine 30 minutes yekumbonochajisa foni yedu iyi 30 minutes chete 30 minutes sekunochajisa foni nhasi vari kuZimbabwe maiona Joni handiti vanga vasingaizivi Joni nhasi maiona South Africa maiona Joni nhasi mungatishora kuti kwai Sis Melly havana kutaridza Joni nhasi maiona hamumboshori hamushori maiona South Africa nhasi ndafamba nemi guys ndo zvandokudirai tinoenda tose tozoka tose trace number yamukoma Victor irimo mumacomments imomo itarisi ndamboipinda ndikazoibvisa irimo but mumacomments imomo kana ndikadonha panapa unoita zvakanaka une 1 madiaries mozati chii madiaries musazvitorere pasi ndimi vanhu vachachinja life dzevanhu ndimi vanhu muchaunza rudo imimi pamasocial platforms madiaries ndimi vanhu muchaunza runyararo imi ndimi vanhu muchaunza peace musazvitarisire pasi ndimi vanhu vachaunza runyararo imi madiaries rambai makadaro ndo South Africa iyi wandi munotoona kuti zvatosiyana guys kwatanga tiri kuya kaita Simon but life iri kutovafaira iko kuya handimaona
tatoi kwakasiyana. Oh, vakamirira mari dze-UIF. Mari dze-UIF handizi kutokwa papost office apa. Vanhu vaya vaKelly ava shamwari dzaKelly idzi. Kelly, your friends, greet them. Oh, open a window. Okay, bye-bye. I'll come and take those 2 wallets. Okay. Sharp, sharp. Vanhu vakamirira mari dze-UIF avo. Unai vana. Handiziri kupiwa post office. Saka post office haina mari manje. Zvairi kuita post office manje haina mari. Zvairi kuita post office iri kudai so. Iri kuti munhu akauya achibhenga yodeedza 1 munhu. Handika yodeedza 1 munhu. Yadeedza 1 munhu. Ouya opiwa mari ya chingodaro. Haina mari I post office yacho. Andimaona. Vanhu vakamirira mari dze-UIF avo. BT, uri kuAmerica here? BT Shons, are you in America? Do Johnny. Maona kwese anditika maona kwese guys, maona kwese. Maona kwese. Maona chandinodira mazimba. Vano appreciate life yavanorarama, vanoine zvakawanda. They do appreciate life yavanorarama iyoyo. Right. Guys, ini ndasvika. Tobatsana pa live anditi. Tobatsana pa live guys. Ini ndasvika. Anditi. I'm there. I'm there. Frey get. I'm not gonna remote. Guys, tobatsana let's